mushoko raMwari. Pazvinhu zvose zvatingati tinofanira kuti titarisise chinhu chikuru chakakosha pakudzidza kwedu. Kana tichidzidzisana shoko raMwari, pane zvinhu zvakafanira kuti tizviongorore kuti tigonzwisisa kana tava kutaura nevanhu kuti hurukuro dzedu ndedzevanhu vari kuda kuziva nezvaJesu here, kana kuti ndedzevanhu vanongoda hwavo kunze vane zvavanoziva pamusoro peivhangeri. Ndakaposta imwe message paFacebook ndichitsanangura nyaya the struggle yakasanganikwa nayo nevashumiri vekutanga pakuparidza kwavo shoko raMwari. Ndikaona kuti struggle iyoyo yaitaurwa naPauro kuti taifa nenzara, nanhasi hatina zvekudya, kana pekugara hatina, tinobatwa setsvina, tinosangana nenjodzi, tinorohwa, tinovengwa. Ndokuwana mumwe akazosenda message achiti zvamuri kutaura izvozvo hazvisi zvechokwadi. Pauro anga ari very rich, nekuti mambo Felix vanofungidzirwa kunzi vanonzi ivo vaida kuti vawane mari yavaibraibiwa naPauro, ichitova ndiyo vhesi yaakaona yakakodzera kuti aite nharo dzekuti Pauro anga aine mari. Ndokubva ndamuti iwewe handina chandingakudairi, unofanira kuti utsvage vamwe vaungakurukure navo. Pauro anga asina mari, anga asiri a rich preacher. Hakuna vhesi muBhaibheri inotaura kuti Pauro aive nemari, asi vhesi dziriko dzinotaura kuti Pauro waiparidza achitambudzika panyama yake, akapfuma pamweya, asi wakanga asiri wealthy person. Wakanga asina mari yekuti aende kuH Metro agonovabhadhara, kuti kana vabhadharwa naye vagozonyorawo zvakanaka pamusoro paPauro. Saka unoona kuti vanhu chaivo vekutaura navo zvaMwari ungagone kutovashaya pasi pezuva. Hauvawane ukasaitirwa nyasha. Dambudziko iroro idambudziko raunoona kuti kuwanda kwari kuita vanhu vanokomenta zvaMwari, asi pakati pavo pasina kana one ane clue pamusoro pezvaMwari wacho. Zvingaitwe sei? Hapana. Ndiyo chechi yacho yatiinayo pakati pedu, chechi yemareligious fools, vanhu vanotenda zvakarehwa navanhu kusvikira palevel yekuti ukavaudza zvakarehwa naMwari havachada kuzvinzwa. Munhu kwavari angatotaura chokwadi kupfuura Mwari akanyoresa Bhaibheri. Vanokutaurira kuti zvekuti Bhaibheri rinoti kudii, hatinei nazvo izvozvo. All we care about is what the prophet has said. Kana wadaro hausisina vanhu vekutaura zvaMwari navo, yava nguva yekuvhara musangano wacho. Nhasi ndichaparidza pamusoro pevhangeri yandatumidza musoro wekuti mharidzo yemasoja. Mharidzo yemasoja.
maridzo yei yemasoja. Masoja akazoparidza rini? Nhasi tichawana sermon yakaparidzwa nemauto. Matthew chapter number 28 from verse 1 to verse 12. I want to preach from verse 11 and 12, but let us start it from the beginning. I am sure we are definitely going to learn something very important from this section of the scripture. Verenga itinzwe Matthew 28 verse 1 to 12. Nokupera kwesabata koedza nomusi wokutanga wevhiki. Wainzi musi wokutanga wevhiki naIsraeri wakanga uri musi watiri kuti isusu Sunday, ndo yavaiti the first day of the week. Izwi rekuti Saturday kana rekuti Monday mubhaibheri arimo, nekuti mazwi aya mazwi avaroma vakaunza zvinamato vakazviisa mumazuva. VaJudha vaisashandisa mazwi iwayo. Yes, wakanga uri makuseni emusi wesvondo, musi wekutanga wevhiki maringe nemazwi uye namazuva aIsraeri. Maria Magadharena nomumwe Maria. Maria Magadharena nemumwe Maria vakanga vachinzi Ana Maria, vakanga vachinzi Ana Maria vanga vakawanda. Vakanga vari 4 Ana Maria vari mubhaibheri. Vakanga vari vangani? 4. Kwakanga kuina Maria Magadharena, kwakanga kuina Maria hanzvadzi yaRazaro, kwakanga kuina Maria amai vaJesu, kwakanga kuina Maria akanga ari mai vaJohn Mark. Saka Ana Maria vakanga vari vana. Asi apa pakauya Maria Magadharena nemumwe Maria. Ini ndakaita nguva yakareba ndichida kuziva kuti kwa iye anonyora sei achiti nemumwe Maria, sekunge akanga asingazikanwa kuti ndeupi wacho. Nyamba ari kunzi nemumwe Maria ndivo mai vake Jesu, but avakanga vakuziva vhangeri varume ava, zvekuti vakanga vasisade kutaura vachiti mai vake. Vakanga vachitya nyaya yakazoitwa namaRoma ekutaura vachiti kwaziwai Maria muzere Gracia, makakomborerwa nekuti Mwari anemi, yakakomborerwa mimba yemwanakomana wenyu Yesu Kristo. Mazwi iwayo ndo ainzvengwa naana Mateo naana Johani. Saka vakanga vasikade kunyora kuti Maria amai vaJesu, vakanga vachitoti Maria Magadharena nemumwewo Maria. Ndavakanga vakuziva kuti Jesu mwanakomana waMwari haazvarwe nemunhu. Maria haana kuzvara Jesu, akazvara tabernacle yaigara Jesu. Izvozvozvo unotaurirani? Unoudzane izvozvo? Yes, vakasvika paguva raJesu. Vakauya kuzoona bwiro. Vakauya kuzoona guva. Zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika. Yes. Nokuti mutumwa waShe wakaburuka kudenga. Ndokubva zvanzi pakaitika a great earthquake, the second time in 3 days. Musi wakaroverwa, there was another great earthquake. This time there is another great earthquake. Ndokubva zvanzi mutumwa akaenda tangira pakanzi mutumwa. Nokuti mutumwa waShe wakaburuka kudenga. Mutumwa waMwari akaita zvekuburuka achibva kudenga. An angel came down from heaven. Yes. Akauya akakungurutsa ibwe. Mutumwa ndiye akakungurutsa dombo rakanga riri padhoyo reguva raJesu. Ndokugara pamusoro paro. Ndokubva ati kana ndarikungurutsa ndakuriita cheya. Ndarada kumuka panapa, ndara akanga angonzi naMwari mfano wangu anoda kubuda manje. So enda unobvisa dombo rakakungurutswa navanhu. Ndobva rakungurutswa nengirozi dombo. Ndobva mukomana arigarira akati chef vakufanira kuti vabude, ini chakukungurutsa dombo
handisi kufanira kudeedza kamauti zvakaitwa naShe kuna Lazaro. Ndaisha hamutswa anomuka ndiye akasika upenyu. Yes, kuonekwa kwake kwanga kwakaita semheni. Kuonekwa kwengirozi iyo kwakanga kwakaita semheni. Nezvokufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Yes, zvino varindi vakadedera vachimutya. Vakomana vanga vakachengeta guva vakanga vakumbirwa nevakuru vavaprista vaIsraeri. Chechi yaIsraeri yemurayiro ndo yakaenda kuhurumende kuna Gavhena Pirato. Vakanotaura vachiti munyengeri uyu akanga achitaura kuti anomuka. Saka zvingatinetsa zvekuti anzamuka achigona kunga abiwa kana kuti ameno zvine zvaitika. Tipei vakomana vanochengeta guva rake kuti zvirege kuzonetsa zvingazotaurwa pamusoro pake. Tokubva paiswa vakomana vanga vakabata pfuti dzamazuva iwayo. Vakamirira kuchengeta chitunha kuti aore zvakanaka parege kuwana disturbance, because muchinda uyu akanga akonzeresa mhirishonga. Vanhu vakanga vachimutenda, vanhu vakanga vahedhuka kuchechi yemurayiro vakuteera Jesu. Saka paakafa vechechi yemurayiro vakati tamugona ngatimutadzisei kumugabedza agare muguva imomo chechi yedu inodzoka. Vanhu vachadzoka kuchechi vachiti takatarasika hatina kuzoti tichiteera emalefactor. Yes, vakaita sevakafa. ndokubva vadzungaira vakomana musi waakamuka vakawira pasi nekuda kwemutumwa akanga aburuka aita semheni. Vai asvika panyika ndobva ari kungurutsa achibva ari garira. Haleluya, amen. Ivo ndokuwira pasi, hazve pfuti dzinorira hapasisina akadzibata, waya munhu wese awira pasi nekudya ngirozi. Ipapapa pakatinetsa zvikuru, because ndaida kunzwisisa kuti Mwari waida kuparidzei kuti vanhu vakawira pasi vachitya mutumwa sevakatadza kutya akatuma mutumwa. Jesu vakamurovera asika vakatya ngirozi. Ngirozi vakawira pasi nekuda kwayo, asi Mwari vakamuturika pamatanda. Iriko chechi dzakadaro dziriko dzekuti ukataura zvaGabhurona unoona kuti vangawire pasi noda kwaGabhurona, but vataurire pamusoro paakatuma Gabhurona aiwa kana havanei naye. Unovanzwa iti Maikoro, but akasika Maikoro vanomuturika pamatanda. But mukavataurira zvaMaikoro unoona vakudzungudza vakuti Eriya akatuma Eriya havanei naye. Handei nayo vhesi. Zvino mutumwa akapindura akati kuvakadzi, ndokubva ngirozi yataura nevakadzi, haina kutaura nevakazvambarara basa. Avakadzi vaneiko zvavo, hatingatauri navo. Ngatitaurei nevauya kuzobvunza nyaya dzeupenyu. Yes, musatya imi, musatya imi, nokuti ndinoziva kuti munotsvaka Jesu. Munotsvaka Jesu, ndozviziva. Wakanga akaroverwa pamuchinjikwa. Akanga aroverwa pamuchinjikwa. Ahapo pano, nokuti wamuka sezvaakanga areva. Uyai muone pakanga pavete Ishe. Uyai muone paanga akavata. Aitirai timbomirai. Nyaya iyi inonetsa, tichadzoka kwairi dango kuti uone, uvhurike meso ako uone kuti Mwari unoshamisa. Nekuti vakadzi ava vakadzi vaitembenge vari zvichida vana mai veruwadzano muchechi yemurayiro. Pamwe vanga vakapfekedzwawo zvakaitwa vamwe kuhwisiri. Vari vakadzi vechechi yanga yakanaka kupfuura dzimwe dzese, chechi yanga iri paJerusarema. Musi uri kutaurwa musi wekutanga wevhiki unofanira kunge vanhu vachiti zvechechi zvakapera nezuro musi weSabata, munhu wese ngaachidzokera kumabasa ake. But mana Maria vari vaviri havana kubatwa kumeso nekuda kwekuti Sabata rakanga rabatwa navaJudha. Yavo chechi vaiziva kuti it is centered on the one that had been crucified. Zvekuti vakatoona zviri nani kuuya kuguva reakafa pane kuenda kuchechi yakafa inonzi chechi yemurayiro. Ndokubva vatoti ngatinotsvagai Jesu muguva maakavigwa, tingatonobata service kushiraini, kugraveyard, kucemetery, pane kupinda muchechi yesinagoge yemurayiro toswera tirimo. Vanhu vakanga vaine vision yekuti pana Jesu ndo pana Mwari, handei kwaakavigwa.
hazvinei kuti yakapfumbira sei ichi chemurayiro uyu ndiani upenyu handiko vakamisa vakanga vaenda nekuda kwamashoko aakanga ataura ndinomuka nezuva retatu havana kuenda musi weSaturday makuseni havana kuenda any other day vakaenda musi wesvondo waakanga anzi wacho ndo musi waanomuka ndo musi wavakaenda havana kuenda Friday kuseni havana kuenda Saturday kuseni vakaenda Sunday kuseni ngirozi ikati ava havasi vanhu vari kungouyawo zvavo vanhu vane mashoko aakasiya ataura avakabata vauya kuzoona kuti zvaitika here zvaakanga ataura saka ngirozi yakati atozviziva kuti munotsvaga Jesu wamuka uyai muone paanga akarara yes kurumidzai muende munoudza vadzidzi vake endai munotaurira vadzidzi vake kuti wamuka kubva kuvakafa ndokubva yaita mharidzo yekutanga yakaparidzwa after the resurrection yakatumwa vakadzi nayo yakanga isiri mharidzo yekuti uyai munoita mari gore rino yakanga iri yekuvataurira kuti wamuka kubva kuvakafa unonzwa Pauro achiti kuti timuzive uye nesimba rake rekumuka kubva kuvakafa ndiri kunzwikira vadikani amen saka nyaya iri kutsanangurwa inoda kuti ibatsire vanhu the first people to preach after resurrection vakanga vari vakadzi vakaenda kunoparidzira vaapostora ukavatsvaga vaapostora vacho kumakuva havana kuuya vakanga vaona kutambudzika kwaakanga aita vakatanga kudhauta kuti handifunga kuti vanomukiwa paya maroverwo aakaita nemashuro aakaita hapana chinomuka ndokubva kwaendwa nevakadzi vamakavenga muchivarambidza kuparidza ndobva ngirozi yati endai munoparidzai kuti amuka kubva kuvakafa havana kunzi endai munotsvaga varume venyu tiye kuzovatuma vhangeri vakanzi iyemi muri vakadzi kudai endai munoparidza yes tarirai unokutungamirai Garirea watoenda mberi kwenyu kuti musangane naye kuGarirea muchandomuonapo muchamuona kuGarirea tarirai ndakuudzai saka ini ndine mubvunzo wekuti munozviona sei because pane nyaya mbiri dzaitika ipapa dzatisingade kuti nditaure nezvadzo asi I'm tempted kuti nditaure nezvadzo but denga riri kundichikidzira nekuti uchaona kuti John akataura zvakasiyana nezvakataurwa naMateo. John ataura na Maria vari vaviri anotaura Maria Magadharina nekuti ukazoverenga kuna Mark ndoko unoona kuti sei John asina kutaura Maria mai vaJesu akataura zvaMaria Magadharina because Maria Magadharina ndiye akanga ine objective yekuya kuzoona kumuka kwake. Uyu Maria mai vake vakanga vatoriwo neimwe system yanga yakatsauka yavakanga vauya nayo. Ukaverenga zvakanaka vanonzi vakanga vaenda kuvatende vakanga vachitenda kuvhangeri yaJesu vakapuwa mari amai Maria vakanoteka mafuta ekumuzora sezvavaiita netsika yavaJudha kuti munhu anokudzwa kana akafa zuva rechitatu raanenge afa anenge avigwa mubako vanoenda nemafuta kunozora chitunha chake kekupedzesera kuti azonyatsoora iye avigwa kare 3 days ago vaienda nezuva rechitatu kuzozora mafuta kuti anyatsoora. Saka ajenda yaMaria mai vaJesu yakanga isinei nekumuka kwake yanga iri yekuti vaite seal his corruption for good and forever, but Maria Magadharina ndiye akanga ine intention yekuenda kunoona kumuka kwake. Saka uchiona Johana achinyora anoti Maria ndiye akanga asvika kuseni akanga achiwaya paguva achichema ndokuona ngirozi mbiri, but ukaitsvaka zvakanaka Mateo achinyora anoti kwakaburuka ngirozi imwe chete ikapenya semeni, asi Johana achinyora anoti muguva make makaonekwa mine ngirozi mbiri, imwe yakagara kumakumbo imwe yakagara kumusoro. Ndo yakadodza akabvunza Maria kuti unotsvagei. Jesu achibva azotaura naMaria. Nyaya ndangada kuti ndibate ndeyekuti muone kuti Jesu paari kunzi anokutungamirira iGarirea akanga afamba sei, nekuti mutumwa uyu anzi aburuka ndokubva akungurutsa guva. Hatisi kuudzwa kunzi Jesu amuka akamira pasaidhi akadii, but madetails iwayo akatsanangurwa naJohn. Ngirozi yakazviziva sei kuti Jesu ari kuenda kuGarirea isu tisina kuona vachitaura vese. Ukaitsvaga zvakanaka nyaya iyi uchaona kuti Jesu akanga atombofanira kuti atanga akwira kuenda kudenga. Saka mubhuku yaJohn ndo maanonzi naJohani wakataura kuna Maria Jesu amuka kubva kuvakafa.
Maria akazomuona paakanzi naJesu, Maria, ndokubva aziva kuti ndishe. Zvikanzi Rabhoni, ndokuti mudzidzisi. Kuda kuti anombundira Jesu, so ndobva Jesu ati kuna Maria, usandibata, handisati ndasvika kuna Baba, asi enda unotaura vadzidzi vangu kuti ndinoenda kuna Baba vangu naBaba vavo, uye ndinoenda kuna Mwari wangu naMwari wavo. Tinonosangana kuGarirea. Aifanira kutanga atomboenda kudenga asati asvika kuGarirea. Paakanozviratidza kuGarirea, vadzidzi vakavhara mumba, vakakiya dhoo. Akangoerekana mukati, akati rugare ngaruve nemi. Wakanga atodzoka kudenga, nekuti paari kufa, ari kufa as a lamb of a sin offering. But paari kumuka kuvakafa, ari kuenda kunopefuma the priestly duties, kuti anomira pamberi paMwari neropa rake nekuda kwezvivi zvevanhu. Kana ari muprista worudzi rwaMerikizedheki, anofanira kuwana chaanonomira nacho pamberi paMwari. Nyamba wainomira iye ari gwai rechipiriso chechivi, kune rimwe rutivi ari muprista zvakare. Saka paari kuti usandibata ndichigere kusvika kuna Baba, muprista kana achida kunopinda munzvimbo tsvene-tsvene nekuda kwezvivi zvevanhu, haabvumidzwe kuguma nevanhu, anosvibiswa, Mwari akanomuuraya. Saka ari kurambidza Maria kumubata kuti apinde munzvimbo tsvene-tsvene isina kuvakwa nemaoko evanhu, asi iri kudenga nekuda kwezvivi zvevanhu. Saka paari kudzoka kuGarirea, ada kupuruvha imwe nyaya aifanira kuitika kuOld Testament, kuti kana muprista apinda munzvimbo tsvene-tsvene akapisira ropa rikagamuchirwa, kubuda kwake ari mupenyu isaini yekuti zvivi zvenyu zvaregererwa, Mwari haana kumuuraya. Saka aifanira kuenda kudenga, obva atakatikira ikoko, aifanira kudzoka as a sign yekuti uprista hwangu hwagamuchirwa. Zvekuti kana ndichitaura zvokudzoka kwaJesu, hakasi kechipiri katoo kechitatu. Dzimwewo nyaya idzodzo, verengai tiende nayo mberi. Zvino vakakurumidza kubva pabwiro. Tobva naMaria vakurumidza kubva pabwiro, vachitya nokufara zvikuru. vaiti vachitya uko vachifara zvikuru. Vakamhanyira kundoudza vadzidzi vake. Ndokunomhanyira kunoudza ana Pita. Zvino tarirai, Jesu akasangana navo. Kunyora kwerudziko imi kunonzi munhu achinyora anoti behold. Zvino tarirai, Jesu akasangana navo. Tinotarisa chii nyaya iri kunyorwa, hatipo pazviri kuitika. Ari kunakirwa nenyaya yacho, saka ari kuti tarisai muone pazvakaitika, tarisai muone, cherechedzai muone kushamisa kunoita Mwanakomana waMwari mukuponesa vanhu kwake. Yes, Akati, kwaziwai. Yes. Reshona rakarasika. Rakaita sei reshona bhaibheri? Rakarasika. Nekuti rechirungu haritaura kuti kwaziwai, rinoti oh hey you. Zvichireva kuti reshona refanonga rakati hezvo. Akataura nevadzidzi vake achisangana navamuka kuvakafa, haana kuti kwaziwai, akati oh hey you. Akati hezvo, zvekuti afana vakatodetseka kuti kwahezvo ndeiko tichaitika futi. Oh hey you. Saka bvisai kwaziwai mise hezvo ipapo. Zvinotarira, Jesu akasangana navo. Yes. Akati, hezvo. Yes. Vakauya vakabata tsoka dzake vakamunamata. Hezvo yake ndeyekuti genga. Takafamba tese ndikakuparidzira zvokumuka kwangu, mukanga muchitaura kuti munotenda, but you are nowhere to be seen panomuka Mwanakomana waMwari. Makanga makutowaya-waya, hamuna kutenda zvandakanga ndichitaura. Muri vaapostoli verudzi vanokundwa kutenda nana Maria Magadharina, vakadzingwa madhimoni 77. Ndakambokutumai vanhu kunoparidza, mukadzoka muchitodzinga madhimoni. Ndikakutirei kune kufarira izvozvo, farirei kuti mazita enyu akadirwa kudenga. Ko sei musina kutenda zvandakasiya ndataura? Genga rara kutowaya-waya rakanganwa nezvaMesaya, ndobva zvadhuvala zvikati hezvo, kuingana Pita muri vapenyu uko muri kuitei kuno? Shasha ndokubva dzakunyara, bva dzawira pasi ndokubata tsoka, ndobva dzakuti muri mutsvene. Amen. Jesu haana kubatwa mwoyo nazvo, akati kunyepa. Dai vaida kutenda kuti vanondinamata, vangadai vakauya kuguva kangu musi wandakanga ndati ndinomuka. Where are they, the apostles? Not even one of them was found around his tomb on the day that he had said he was to rise from the dead. Amen. Why did the apostles fail to have that faith that Jesus expected them to have? Kuti vatende kuti Jesu kana akati anomuka, Jesu anomuka. Kutenda kwavo kwakanga kwaenda kupi? Mwari wakanga aida kuparidza chinhu chimwe chete, kuti vanhu kana vachinzwa nezvokumuka kwake varege kufunga kuti it was just an ordinary event.
yakanga iri a serious challenge yekuti vanhu vakaona achirovererwa hapana akanga ine hope yekuti after all those sufferings, after all that humiliation, vanhu vachimunzwa achiti Eli lama sabachthani, vakatari kudeedza Eria vachimutuka vachimumhura kuti Mwari angabatsirwe naEria waakasika. Zvakanga zvaoma zvekuti nana mako vakabatwa hembe vakabvarura vakasiya hembe dziri mumaoko mevaFarisi vakatiza vakashama kudzokera kumba. Vakomana ava havana kuzviita nekusatenda bedzi asi kuti vanoparidza kuti chokwadi paKalvari dei waiendapo waidhauta kuti this is the Son of God. The Son of God was reduced zvekuti pakati pedu hapana atambonyadziswa kusvikira pakadaro. Kuti munhu anoroverwa akashama nyika ichitarisa pasi, so totarisa chii hapana pekutarisa. It was a difficult situation. That is why ana Peter vakanga vasina kuuya kuguva kwake nana Johani. Vakamunamata, yes. Zvino Jesu akati kwavari, musatya, endai mundoudza hama dzangu kuti vaende Garirea vagondionako. Yes. Zvino vachiri munzira, vamwe varindi vakasvika muguta, vakaudza vaprista vakuru zvose zvakaitwa. Vakati vaungana navakuru, vakarangana, vakapa varwi mari zhinji. Right, Jokodza verse 11. Zvino vachiri munzira, vamwe varindi vakasvika muguta, vakaudza vaprista vakuru zvose zvakaitwa. Vakati vaungana navakuru, vakarangana, vakapa varwi mari zhinji, vachiti, taurai muchiti, vadzidzi vake vauya usiku, vakamuba isu tivete. Kana zvikanzwikwa nomubati, tichamutendesa. Zokodzai. Zvino vachiri munzira, vamwe varindi vakasvika muguta, vakaudza vaprista vakuru zvose zvakaitwa. Vakati vaungana navakuru, vakarangana, vakapa varwi mari zhinji. Zokodza verse 11. Zvino vachiri munzira, vamwe varindi vakasvika muguta, vakaudza vaprista vakuru zvose. Zokodzai. Zvino vachiri munzira, vamwe varindi, vamwe vakanga vachichengeta guva vakasvika muguta, vakapinda muguta, vakaudza vaprista ndokuudza ana Caiaphas vakuru zvose zvakaitwa. kuti hamusisina munhu muguva make kwauya ngirozi yamutora, muchindauya zvokuti hanzi pfuti dzingamutadzise kumuka, hama jokes. Isusu we are lucky to be alive. Yes. Vakati vaungana navakuru, vakarangana, vakapa varwi mari zhinji. Ndokubva varangana, ndokubva vapa masoja a lot of money. Masoja akapiwa chii? Mari. Masoja anga akachengeta guva achinzi murambidzei kumuka, uye mukangoona chero one of his disciples auya, furai nepfuti, bayai nebanga, varida kumuba kuti vagozonyepa kuti Jesu wamuka kuvakafa sezvaakataura. Saka pane magroups maviri emadisciples. Madzimai aya achibva kuguva rake akanga achidzokera ndokusangana nemamwe madisciples. But there were 12 disciples and then there were 120 disciples. So saka Jesu aiti ndinotaura vadzidzi vangu, paakazosangana navo paRodha akanga asataura ana Peter, akanga akutora 120 vaya vakazenge vari pamount upper room musi wakaburuka mweya mutsvene nezuva rePentecost. Haditika? Amen. Saka ukaverenga chapter 1 nechapter 2 yamabasa unonzwa pachinzi vadzidzi vakanga varipo, they were about 120 vadzidzi vakanga varipo. Saka pasi pese pakanyorwa kuti disciples paunofunga kuti i12 vari kurehwa. Handiti? Amen. Vakomana vanga vakachekenda guva vakasvika kuguta vakanotaurira Pirato nevakuru veIsraeri, vakuru vevaprista ana Caiaphas nana Anasi. Vakomana paguva paya patanga takaungana hapasisina munhu ende kuti tikunyeperei kuti haana kumuka, hazviite. Amuka, pauya ngirozi yanga ichipenya semheni, isu tawira pasi kunge takafa. Kutouya kwataitawo kuti tatoona kuti chiedza chacho chaita nani, otherwise taigona kuti gore rese takazvambarira pasi. Hakuna kumira mushe kumakuvawo. Mukomana uya amuka ndokutaurirai. Umwe akati ndinopika namwari wangu bhari kudai so. Chokwadi mukomana uya amuka. Satambono zvakadaro.
Atisatamboona munhu anomuka mumukiro wakadaro. Ndokubva zvanzi kana zvadai so problem iye yekuti akamuka ichatinetsa. Tangidza verse 11. Zvino vachiri munzira, Yes. vamwe varindi vakasvika muguta. Vamwe varindi vakasvika muguta. Vakaudza vaprista vakuru zvose zvakaitwa. Ndokutaurira machief priest zvekumuka kwake. Vakati vaungana navakuru, Ndobva vaungana nevakuru vachiita dare rekudhiskasa kuti toita sei Jesu zvaamuka. vakarangana. Ndokubva vati ngatitsvagei advice yatingawana from one another. Vakapa varwi mari zhinji. Zvikadzi masoja manga makachengeta gowa matadza basa rekuti mumurambidze kumuka. Taakuko kubhadharai mari yekuti munyarare zvokuti amuka. Yes. Vachiti, taurai muchiti, vadzidzi vake vakauya usiku vakamuba. Chiendai munoparidza kuti takanga takarara. Ana Peter ndokuuya vakaba chitunha chake. Amen. Kuti varambe vakachengeta gowa zvichaita ndamusisina chinhu. Saka vari kunzi instead yekuti mufambe muchiti Jesu akamuka, chifambai muchitaura kuti akabiwa nevadzidzi vake. Amen. Yes. Kana zvikazikanwa nomubati, tichamutendesa, imi murege kusundirwa mhosva. Yes. Zvino vakatora mari vakaita sezvavakadzidziswa. Shoko iri rikaparidzirwa pakati pavaJudha kusvikira zuva ranhasi. Ishoko ripi rakaparidzwa pakati pevaJudha? Ishoko ripi? Ishoko rekuti Jesu akabiwa naana Peter. Saka Mateo achinyora akabva ati kusvikira nhasi message iyoyo ichiri kufamba. Haana kumuka, muchanyeperwe, akabiwa naana Peter. Ndokubva yatoita message no one. An upcoming hot message. Iri kusengerana pa WhatsApp so, nepa Facebook, nepa Google, nepa YouTube, nepa Instagram. Message yekuti kudi masoja ari kutaura iwo kuti Jesu akabiwa naana Peter. Kuguwa kwavakanga vari akusisina chinhu. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. Can I go deeper? Vanhu voti go deeper nemharidzo yekuti Jesu akabiwa. But ndaive nemubvunzo kuna Mateo wandaifunga kuti dai aiwanika ndaigona kuti ndibatsirewo undipindure. Iwewe Matthew ndiwo uri kuti shoko iri rakaparidzirwa kuJudhea rose, kuvaJudha vose kusvikira nhasi. Musi wauri kunyora bhuku iri riri kuparidzwa nanhasi. Mubvunzo wangu ndewo kuti vanhu vari stupid kudaro vanowanikwa kupi? Vanotenda message iri kutaurwa nevanhu vari kuti tanga takarara. Makaona here Peter achiba Jesu zvonzi aiwa takarara. Tokoronzai mazwi aya. Vaka amana gomera Jesu maoko. Ini handichatozwisisa ini kuti vake iyo inovhikidza vanhu sei. Yes. Vakati vaungana navakuru. Yes. Vakarangana. Vakapa varwi mari zhinji. Ndokubva varwa vapa masoja mari yakawanda. Hapana kunzi vakavapa mari, pakataurwa kunzi vakavapa mari zhinji. Amen. Zvekuti ukaona munhu achiparidza apuwa mari zhinji, haaparidze zvandiri kuita izvi. Hatikutaura chokwadi. Chiri kutaura vanhu vari kuparidza vaine mari zhinji dzavawana. Yes. Vachiti, taurai muchiti, vadzidzi vake vakauya usiku vakamuba isu tivete. Isu patakanga takarara, ana Peter vakauya vakamuba. Ndiyo message iri kuparidzirwa nemasoja. Makasvinura here Peter paakasvika anga akapfeka jasi rakadi. Zvonzi kuti Peter akasvika nguva kuti anga akapfekei tingakunyeperei. Isusu hatina kumbobvira takarara kufa takatozomuka kuseni. Takarara dai takasvinura haiba Jesu Peter aifanira kunge takamubata. We were asleep. We couldn't see it happening, but it happened during our sleep. Takazomuka tikaverify kuti ndi Peter. Ndokubva zvatonzi rakaparidzwa shoko iroro rikatotendwa. Amen.
kuti vanhu vanga vakarara vakaziva kuti Peter anga akasvinura akaba Jesu. Vanhu vanga vakarara vakaziva zvakaitwa naanga akasvinura. Ndokubva yatoita mharidzo yakatendwa nevanhu. Pfuura mberi nevhesi. Kana zvikanzwikwa nomubati, kana gavhena akazvinzwa tichapupurawo kuti chokwadi ana Peter vakamuba imi makarara. Ndobva kuona vamwe vaihwitinisawo kuti chokwadi Jesu akabiwa. Isati siko zvedu uye vanga vakarara zvavo, but Peter ndiye akamuba. amen. Ukainzwa meseji yeyo ndoya inojambwa ichidzairisi. Yes. Tichamutendesa tichaconvinsa Pilato kuti chokwadi akabiwa nana Peter avakarara. Isati tiri kumba zvedu pazvakaitika. Yes. imi murege kusundirwa mhosva. Mungazopuwa mhosva yekurara pabasa, yekuvhiringidza. Mhosva yavo yekurara pabasa yanga iri nani kupfuura yekuti Jesu akamuka. Yavaida kubatwa naPilato ndeyekuti amuka sei. Saka vakanzi yekuti amuka iyi ndiyo yamuri kuzodzvenga kana mabvuma kuti akabiwa. Yekuti vanga vakarara Pilato anga asina problem naye. Yevanhu vari pabasa rechiuto vanorara pabasa haana kuita problem naye Pilato. Problem yaive naye ndeyekunge dai vakati takasvinura saka amuka tikazviona. Iyo ndo yaanga asingagamuchire. Yes. Zvino vakatora mari vakaita sezvavakadzidziswa. Shoko iri rikaparidzirwa pakati pavaJudha kusvikira zuva ranhasi. All right. Because of our rain, regaiti vise midziyo yedu. Simon kuti panyika ino panaitika zvinhu zvakadaro zvinotemesa musoro zvaifanira kunge zviri zvinhu zvatinofanira kuti tinzveri pakati penjeri, nokuti kana Mwari akasakubatsira unogona kushaya uchenjeriwo ukaverenga mamwe maissues ari mubhaibheri ukafunga kuti they are just stories. Number one, vhangeri rinoparidzwa nezvakataurwa naJesu. Number two, vhangeri rinoparidzwa nezvakaitwa naJesu. Number three, vhangeri rinoparidzwa nezvakaitwawo nevamwe vanhu vari mubhaibheri. Number four, vhangeri rinoparidzwa nezvinhu zvakaitirwa Jesu kana kuti zvakaitwa kuna Jesu. All these events, they bring out the message of Christ unto men. Hallelujah. Amen. Zvinotigira vhangeri yaKristu inofanira kuti iende kuvanhu. But ngatiitarisei nyaya iyi zvakanaka, tiongorore maitikiro ayakaita. Tsokorodzai, verengai verse 12. Vakati vaungana navakuru, Vakaungana nevakuru vechechi yaIsraeri. Vakarangana kudii? vakapa varwi mari zhinji. Ndokubva masoja apiwa a lump sum. Vachiti, Vakavati kudii? taurai muchiti. Taurai muchiti kudii? Vadzidzi vake vakauya usiku vakamuba isu tivete. Vadzidzi vaJesu vakauya usiku isu takavata vakamuba. Yes. Kana zvikanzwikwa nomubati, Gavhena Pilate vakazviziva, tichamutendesa. tichaconvinsa Pilate kuti zvekutaurwa nemasoja ndo zvakaitika. Imi murege kusundirwa mhosva. Imi murege kupomerwa mhosva yekuti makatadza basa rekurambidza Jesu kumuka kubva kuvakafa. Hallelujah. Amen. Ndokubva chechi yaIsraeri, masignatories echurch account asaina a withdrawal slip kuti treasury aende kuno withdraw mari mubhanga, a large sum of money. Mari iyoyo ikabva yatopiwa
masoja enyika kuti afambe achiparidza kuti Jesu haana kumuka, akabiwa nevadzidzi vake. Chii chakaitika kumharidzo iyoyi? Zvino vakatora mari vakaita sezvavakadzidziswa. Ndokubva pataurwa zvakare imwe nyaya yanzi havana kuita sezvavaifunga, havana kuita sezvavaida, vakaita sezvavakadzidziswa. Shoko iri Mira, vakaita sezvavakaita sei? vakadzidziswa. Zvichitoreva kuti varume vakatoenda kuBible College. IBible College yekutaura yakavatrena kufamba vachiti Jesu haana kumuka, akabiwa nevadzidzi vake. Havana kuita sezvavakataurirwa, vakaita sezvavakadzidziswa. The dean of the faculty of religious studies akauya nedoctrine of the stolen body of that trouble causer who called himself the Son of God, but all of us know he is nothing more than a son of a carpenter which resides in one of the most despised towns, which is in Galilee of Nazareth. This is the message that these soldiers went around publishing. Verenga itidzwe pamazwi amapesera kuverenga iwaya. Zvino vakatora mari vakaita sezvavakadzidziswa. Shoko iri rikaparidzirwa pakati pavaJudha kusvikira zuva ranhasi. Ndokubva Matthew ati kusvikira zuva ranhasi. Haana kunyora date raakanyora Matthew 28 kuti wanga uri musi wani. Inopera nyaya yacho ichingonzi kusvikira zuva ranhasi. Unonzwawo Pauro achiti kusvikira zuva ranhasi. Chidzitiro ichi chirimo mumwoyo yavo. Kana vachiverenga murayiro, vachiverenga Mozisi, vasingazive kuti muna Kristu zvinopfuura. Unonzwa Pauro achinyoresa vaHebheru, unonzwa aiti sezvaakareva naDhavhidhi kare, anoti nhasi kana muchinzwa izwi rake, musaomesa mwoyo yenyu. Mharidzo yemasoja yakanga iri mharidzo yabva kuvakuru vechechi yaIsraeri. Vadzidziswa zvekunoparidza, havana kuwana a diploma or a degree in theology beds, vakawanawo zvakare mari. Ndiyo college yega yatiinayo muBhaibheri isina kubhadharwa school fees nemastudents, yakabhadhara iyo mastudents mari nekuda kwokuti vhangeri yavaida kuti iparidzwe. It was a very sensitive message. Vanhu vanozoenda kucollege vobhadhara mari, asi college yaana Caiaphas yakabhadhara mastudents ayo mari yakawanda kuti vaende kunoparidza. They were not only empowered with a doctrine, they were also empowered with the resources to publish and to also proclaim the doctrine that denied the resurrection of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Maridzo yemasoja imaridzo iri kuparidzwa nevanhu vane simba rehurumende rechiuto, rekuti kana vadeedzera crusade mukasauya munodhidhwa. Havasi vanhu vepovho vari kufamba nevhangeri. This time vhangeri rakamhanywa naro nemauto, varenda riri musoro, Bhaibheri riri muruoko, achideedza iri haleluya. AK-47 iri kugodzi iri musana. Haleluya, haleluya. Ndokubva yanzi vhangeri yacho yakaparidzwa pakati pavaJudha. Lacho vane vhangeri kare, lacho vane 1200 years vaine murayiro, lacho vane order yemurayiro, order yeuprista hwaRevhi, ndovakuwana a new message inoramba kumuka kwaJesu. Vasoja haana kuparidzira vanhu vekumabhawa, vakaparidzira vaJudha agara ane murayiro kare. Haleluya. Amen. Pauro achiparidza anoti tinofa nenzara kana tichiparidza. Kusvikira nhasi uno hatina pekugara chaipo. Vakapuwa vhangeri vachifa nenzara, vanhu vasina vhangeri kwaro vachipuwa mari zhinji yekufamba nevhangeri risiriro. Regai tinzwe vhangeri yaiparidzwa naPauro
achitsanangura nzara dzaaive nadzo achiparidza. Handisi kuparidzira izvi kuti ufunge kuti kana wakuparidza unofanira kufa nenzara, kuti kana washaya zvekudya ubva tatu. Handozvaitwa nana Pauro. Vhangeri rako harisimbiswe nezvawadya, rinosimbiswa nekuti rinotenda here zvakarayirwa naMwari zviri mumagwaro matsvene. Chapter 9 yavakorinde wekutanga, tangire pavhesi 1. Handizi wakasununguka here? Handizi wakasununguka here? Handizi muapostora here? Am I not an apostle? Handina kuona Jesu Ishe wedu here? Ina handina kuona Jesu here inini? Imi hamuzi basa rangu munashe here? Yes. Kana ndizati ndiri muapostora kuna vamwe? Yes. Kana kunyange zvakadaro? Yes. Kwazvo ndiri muapostora kwamuri hangu. Kana vamwe vakaramba kuti ini ndiri muapostora, asi imi hamungarambe kuti ini ndiri muapostora. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Zviri kunzwika here? Amen. Zviri kunzwika here vadikani? Yes. Nokuti imi muri chisimbiso chouapostora hwangu munashe. Imi muri proof yeuapostora hwangu muna Jesu Kristu. Yes. Kuzvidavirira kwangu kuna ivo vanonditonga ndikoku. Yes. Hatine simba rokudya nokunwa here? Ande pa chapter 11 ya 2 Corinthians. Chapter 11 tangire pa verse ya 2 Corinthians chapter 11. Tudakuona kutambudzika kwa Paulo pamusoro pevhangeri yaakanga achiparidza. Hallelujah. Amen. Ndiri kunzwika here vadikani? 2 Corinthians chapter number 11 verse 24. Ndakarohwa navaJudha kashanu. Ndakarohwa nevaJudha kashanu. Shamhu dzina 30 nepfumbamwe. Shamhu 39. Katatu ndakarohwa netsvimbo. Yes. Kamwe ndakatakwa namabwe. Yes. Katatu ndakaputsikirwa nechikepe. Yes. Usiku humwe namasikati ndakanga ndiri mugungwa. Yes. Padzendo kazhinji. Yes. Panjodzi dzenzizi. Yes. Panjodzi dzamakororo. Yes. Panjodzi dzorudzi rwangu. Yes. Panjodzi dzavaHedheni. Yes. Panjodzi muguta. Yes. Panjodzi murenje. Yes. Panjodzi mugungwa. Yes. Panjodzi pakati pehama dzenhema. Yes. Pakubata napakutambura. Pakubata nepakutambura. Furembe. Pakuvata kazhinji takarindira. Yes. Panzara nenyota. Takanzwa nzara, tikanzwa nyota. Pakuzvinyima zvokudya kazhinji. Yes. Pachando napakushayiwa zvokufuka. Mazvita aishayiwa zvokuita sei Paulo? Ari muapostora waKristu achipupura kushayiwa zvokufuka. Ande pa 1 Corinthians chapter 4 verse 9. Taishayiwa zvokufuka. Zvino kana uchitenda vhangeri irori randiri kuverenga kuti muapostora waJesu akanyora 70 or more % yema-New Testament books anotaura zvekushayiwa gumbeze, zvekushayiwa juzi muchando. Angauye here kuUEFA Paulo akapuwa platform yekuparidza, vanomurambidza vanoti unozotipa anointing yekushupika. Zviri nani tidzwe hedu manu anopfeka zvinodhura. NdakuUEFA Mwari unomezhwa nezvawakapfeka, nezvaunodya uye nezvaunofambisa. Zvandakaita izvi handingapuwe nguva yekuparidza kuUEFA. I'm too poor to preach to them. Amen. Amen. Vakorinde wekutanga chapter 4 verse 9. Nokuti ndinoti Mwari wakatigadza isu vaapostora. Hanzi Mwari, ndinoona kunge Mwari wakatogadza isu vaapostora pakupedzesera. Yes. Savanhu vakatongerwa rufu. Tinorarama sevaapostora savanhu vakatongerwa rufu. Nokuti takaitwa
chinhu chinoshamisa nyika. We are made a spectacle unto the world and to angels and to men. Navatumwa navanhu. Vanhu vakatitarisa so vanotanga kutaura vachiti zvinhu zviri kutaurwa nevarume ava zvakarasika. Onai kushayiwa kwavanoita, onai kutambura kwavanoita. Ndimwari wekupi anopa murume vhangeri nebvudzi yanzwa nekuiswa mitsunda nekubayiwa nemitsunda yakadai? Yes, isu tiri mapenzi nokuda kwa Kristu. Isu tiri mapenzi nekuda kwa Kristu. Asi imi makachenjera muna Kristu. Asi imi vepaKorinde makachenjera muna Kristu. Isu tinoshayiwa simba. Isu hatina simba. Asi imi mune simba. Asi imi mune simba. Imi munokudzwa. Imi munokudzwa. Asi isu tinozvidzwa. Zvikanzi isu vapostora vaKristu tinozvidzwa. Itestimony yekuti kana wapinda pabasa raKristu unofanira kuzoti kana waakuparidza uone kuti zvaitwa naPauro ndo zvauri kuitwa were. Ukaona usingazvidzwe sezvaitwa naPauro hausi weboka raana Pauro, uri boka remasoja. Yes, kusvikira nguva ino isu kusvikira nhasi isu tine nzara. Pauro achitonyora tsamba iyi anga aine nzara. Tine nyota, hatina chekunwa, hatina chatingafuka, magumbeza hapana, tinorohwa netsiva. Yes, hatine nzvimbo kwayo yokugara. We have no certain dwelling place. Tinotambudzika tichibata namaoko edu. Kana tichitukwa tinoropafadza. Kana tichitambudzwa tinotsunga moyo. Kana tichipomerwa tinovaraidza. Takaitwa setsvina yenyika, marara avose kusvika zvino. Zvikanzi vapostora vakaitwa setsvina yenyika namarara avanhu vose kusvikira iye nhasi. Testimony. Hapana anouya kuairport kuzowaridzira Pauro kapeti yered kana achiburuka ndege achibva kunoparidza. Anenge ari mueconomy class achiti kana akurohwa nenzara anotswinya chirokobhani chaatenga paairport asati akuinda mundege. Mubusiness class mune vamwe Pauro haakwanise kumpinda. Haleluya. Amen. Ndiri kunzwika here vadikani? Masoja akapuhwa mari vadikani ndokubva vhangeri yavo yafamba. Zvinonzi yakaparidzirwa vaJudha vose vhangeri yekuti Jesu haana kumuka kuvakafa, abiwa nevadzidzi vake. Iye Jesu amuka, vati vakanga vari paguva vari kutaura testimony isiriyo. Ini ndakanga ndichida kuti ndiongorore kuti zvakaitika sei kuti mwanakomana waMwari auya kuzoponesa vanhu. Waifanira kufa, waifanira kumuka, waifanira kukwira kudenga, waifanira kutuma Mweya Mutsvene kuti kereke itange kubata basa rekushumira. Zvakarongwa sei naMwari kuti mawitness akamira papoint of resurrection haasi mawitness aMwari, mawitness adiabolos. Paguva paJesu kana paifanira kuchengetwa, paifanira kuchengetwa nevaitenda kuti Jesu mwanakomana waMwari, kuti anaamuka pagozotaurwa testimony iri correct. Wamuka sezvaakanga areva. But honai nyanya dzakanga dzakamira paguva rake. Pacho paanonzi kana amuka kereke yaKristu yatanga. Pacho paanofanira kumuka ari pakamira nhubu, pakamira vakomana vedoro, vakomana vari kutsvaga mari ndo vakamira ipapo. Vakomana hapana kana wani zvake akanga akajoina chiuto, akanga akatenda vhangeri yaJesu. Aizoti aiwa vamwe vangu 9 vari kunyepa, ini ndiri wechiteni wacho. Jesu haana kubiwa, Jesu akamuka, takapiwa mari iyi yangu yandakapiwa wei. Hapana kuwanikwa wani pamauto aPirato
akanga atenda kuti Jesu wakanga ari mwanakomana waMwari. Amen. Vacho vakabata pfuti hakuna kana mumwe chete unotenda kuna Jesu. Vakanga vaine a wrong message concerning Christ. Mwari uchitendera zvinhu zvakadai kuti zviitike, wakanga asingatye kuti chechi yangu ichasafarosi. Vanhu vaimbotenda vakaudzwa kunzi haana kumuka abiwa, vachati hakuna vhangeri, this is a scam, this is a fraudulent church. Aigomuka seiko Jesu uyu haana kumuka? Nekuti paakamuka kuvakafa haana kugona kuwaya maguta. Mukanzwa zvichinzi handina kumuka, vari kukunyeperai. Ndini ndakanga ndaroverwa. Tarisai nzvimbo dzine zvipikiri zvandakanga ndabayiwa ndiri pamuchinjikwa. Wakanga asafamba achiparidza. He would show himself to the very few vaakanga aida kutuma nevhangeri, zvokuti vacho vari kutaura kuti akamuka vakaita kuona dhoo rakakiyiwa akapinda dhoo rakavharwa, kuti vatore mafotos ekufamba nawo. Amuka uyo ari papa. Vanhu vaigoti photoshop, hakuna zvinhu zvakadaro. Paakaroverwa vanhu vese vanga varipo, asi paakamuka akatanga kufamba mumaguta akanga akuita zvekuzviratidza kuvashoma. Vacho vada kuponeswa ndo vakanga vakuwana appearance yaJesu. Nyika yese yakapedzera kumuona akarembera asisina upenyu. Vanhu vachida kuti vaende kunomuviga. Ndo testimony ine nyika yese. Asi vakasanangurirwa upenyu usingapere. Vaipota vachimuona anga aine Yesu Galirea azviratidza, tikatodya naye hove tambenge tadhauta kuti ndiye. Ana Tomasi vakatoboramba kuti azviite, vakaona mavanga ake aakanga abayiwa nezvipikiri. Haisi nyika yese yakaona Jesu amuka kubva kuvakafa, asi nyika yese yakamuona ari pataiti akanjatwa akarembera. Mwari achidaro vanozviitirei? Uzakana uri munhu uine pfungwa dzemunhu, wamboiswa pataiti, wamboenda kukoti, wambonzi you are guilty, wozonzi you are innocent. Unodeedza mamedia house ese, veHerald uya yapo, veHmetro, veCNN. Ndini uya akambobatwa nemedha ndikamboenda kunopika 7 months kuchikurupi, ndazoonekwa neumbo kuti handina mhaka yandakapara. I'm now a free man. You would want everybody to testify that you are not guilty as you were once charged before. Jesus could have gathered all Israel to show them that he has overcome death, he is alive, he has risen from the dead. Wakanga asina manyawiwani. Akafunga kuti mandipedzera akatakarembera hapana. Ini ndiri Mwari ndokutaurira ini ndo inandite. Vabvunzei kuti vakagona here kundirambidza kumuka vakomana ava. Vakawira pasi kunge vakavata, vaona mufana wangu akanga auya. Ndapinda kana paine vanodhauta kuti ndini, uyai muone mavanga andanga ndakaroverwa nawo. Jesus would not meddle into the things that carnal men do because of their lack of godliness. Amen. Haapinde mumakwikwi nevanhu vaakasika. Haaite zvekushamisira. Anoita zvinhu zvinopusha agenda yekuponesa vakasanangurwa, vakanyorwa mubhuku yeupenyu. Zvekuti chechi mazina iwayo yainetsa kuenda. Kuwanikwa uchinzi kuenda kunoparidzirwa naana Peter zvainetsa, zvaitwa nevakasarudzwa. Ruenda kubiko kaJesu kenyu kakaroverwa izvi kakafa. Apa vakomana vari kutitaurira kuti atakachengeta guva rake akabiwa naana Peter. Ana pastor venyu imbavha vakaba chitunha chaJesu amene kwavakachiviga. Unomboziva kuti kana vanhu vaine mari semapirwa ava vakaitwa mari, vainga vaine mukana wokuadvertisa pamaTV vachiisa mabillboards. Jesus has not risen. Peter stole Jesus. Zvokuti pese pawaienda message yokuti Jesu akabiwa waiiwana, asi yekuti akamuka yainetsa kuiwana. Waifanira kuvhara nzeve dzako woenda kunotsvaga ana Peter, woenda kunonzwa kuti chii chakaitika nekuda kwaJesu. Hallelujah. Amen. Ndiri kunzwika here vadikani? Maridzo yemasoja. Ndatenda Mwari nekuda kwevhangeri iyoni, nekuti ndaona kuti tanga tichitambudzika nekuda kwezvinhu zvakawanda izvo zvakatoparidzwa kare mumagwaro ake.
panyika panapa kana uri kutsvaga vhangeri ichaponesa mweya wako, ichaponesa mweya wako. Kana uri kutsvaga ruponeso, kana uchitsvaga naudza Jesu chaichai, the first group of people you are supposed to be careful about, masoja. Amen. Yes. Vanhu vane mharidzo iri kumhanya mberi kwekumuka kwake, vanhu vari paid to deceive men and women into denying Jesus Christ. Vhangeri yekuti haana kumuka ivhangeri yekuti hakuna chinhu chinonzi New Testament, because kumuka kwake ndokunomaka kutanga kwetestamende yenyasha. Saka vaJudha vachida kupfuurira mberi nemurayiro, their first attempt yakanga ine kuramba kumuka kwaJesu. Amen. Kana Jesu asina kumuka, mweya mutsvene hauye, hapana vaapostora vamuchasangana navo, hakuna vhangeri, hakuna chechi. Vanoramba vhangeri, vakamira pakuramba kumuka kwake. Amen. Varume vatutaura nezvavava, varume vane mari dzavainadzo, havana mari shoma, vane mari zhinji yekufamba vachiramba zvekumuka kwake. Haleluya, haleluya. Amen. Ndiri kunzwika here? Amen. Vane mari yakaita sei? Zhinji. Vanhu vanoti vakafamba vanoenda vanotambira, vakaparidza vanotambira. They earn a salary for preaching a heretic gospel. Amen. On the other hand, anapita vachiendawo kunoparidza. Jesu haana bhengi raakasiya deposita mari ozotambirisawo vafana vangu, zvekuti ukasangana nemufundisi anotambira pei, ndiye musoja wokutanga kutiza iye. Vakomana vaKayafasi havanetse kuona, vanotambira. Amen. Haopere Jesu maoko. Vakomana vaKayafasi vanoita sei? Vanotambira. Unoita mufundisi anopuwa payslip, inenge yakanyorwa kunzi chii, uri kutambiriswa nani, who is paying you a salary. Amen. Ndari pasaidi pako kuti hausi mufundisi here, ukutambiriswa nani? Jesu akati ndichauya nemubayiro ndichipa mumwe nemumwe nezvaakabata. Saka vashandi vaJesu havasati vakutambira, bhosi wavo haasati auya, achatozouya kuzovapa pei nekuzara kwenguva. Haleluya. Amen. Zviri kunzwika here vadikani? Achauya kuzopa vashandi vake mubayiro nekuzara kwenguva, asi ivo wakatotambira kare. Haleluya. Amen. Vhangeri inoshamisa iyi, inoshamisa zvisingabviri, nekuti vanhu vari kutambira havo, asi mukutambira kwavo havasi kuziva kuti kutambira ikoko kuchakuvadzisa vanhu, kuchakuvara. Vakaita sei? Vakatambira ndo vachakuvara. Saka uchaona kuti ande paMatthew chapter 20, nakuti munzwe nyaya yekutambira ichitaurwa naJesu muridzi wayo paMatthew chapter 20, ibva paverse 1. Nokuti ushe hwokudenga hwakafanana nomwene weimba. Ushe hwokudenga hwakafanana nemurume anonzi householder, muridzi wemba. Wakabuda mangwanani kunotsvakira munda wake wemizambiringa vabati. Ndokubva abuda kusendiseni kuri kurehwa uku kunge Jesu amuka kuvakafa. Vashandi vaakatanga kurikuruta ndaana Peter ndo vakahayiwa kusendiseni. Yes. Wakati atenderana navabati kuvapa dhinari. Zvikanzi hapana muchashanda the whole day, asi kana kwaakudoka ndichakupai dhinari rekushanda kwamaita.
pazuva ndokubva vabvumirana akavatuma dhina riri kurehwa ieternal life. Amen. Uyai muparidze shoko rangu ndigokupai mubayiro upenyu usingaperi. Amen. Yes. akavatuma kumunda wake wemizambiringa ndobva vaenda kunosakura kuseni vakaenda kunoparidza. akabuda nenguva inenge yechitatu kuma9 ndokubva aenda futi ndokunohaya vamwe. akaona vamwe vamire padare vasingabati vasina zvavari kuita. akati kwavari, endai imiwo mumunda wemizambiringa endai munoparidzana Timoti nana Epafras. Amen. ndigokupai zvakafanira. ndinokupai zvakafanira. I will pay you. vakaenda ndokubva vaendawo. akabudazve nenguva inenge yetanhatu neyepfumbamwe nguva yetanhatu yaIsrael 12 noon kubva na6 am kusvika na12 pane 6 hours. Saka nguva yekutanga 6 to 7, nguva yechipiri 7 to 8, nguva yechitatu 8 to 9. Saka nguva yechitanhatu 12 midday ndodzaakabuda zvakare akanohaiwa vamwe. akadarozve ndokubva aenda futi kuma hanzi nenguva yepfumbamwe 3 pm ndokunohaya vamwe vaiwa kuseni na 6 am vamwe vari kupinda mumunda kuma 3 basa richipera na 6. akabuda nenguva inenge ye11 ndokubva aenda na 5 iro basa richipera na 6. vaishanda mumigwazo vaipedza na 6 munguva dzaIsraeri. Saka nguva ye11 kubva na 6 am kusvika na 5, nguva yechi12 is 6 pm. Saka akabuda na 5 pm basa richipera kushandwa na 6 pm. Saka vekupedzesera vaingoshanda 1 hour. Yes. akawana vamwe vamire Vakaayiwa kuma 5 manje. Vanhu vakaayiwa muLaodicea. Vashumiri venguva yekupedzesera. Vashumiri vemu7th church age. Vashumiri vari mumazuva atiri anaya ndo vakaayiwawo kuma 5 kwangosara 1 hour kuti mugwazo upere. Ndokubva anohaya wana Chiwenga naNanhingi ndokubva vanzi pindaiwo munosakura. Sakurirai mundo wangu muzambiringa. Paridzai vhangeri yeropa remwanakomana waMwari. Yes. akati kwavari, mamirireiko pano zuva rose Vakamireiko kubva kuseni muri kumotapa draft hamusi kushanda. vakati kwaari, nokuti hapana munhu watipa basa. Hapana basa rekuti tishande. akati kwavari, Yes. endai nemiyo mumunda wemizambiringa. Endai muminda yemizambiringa munoparidza. ava madekwana 6 ndokubva dzakwana. mwene womunda wemizambiringa akati kumutariri wake, Ndokubva adeedza mutariri wake. dana vabati Imwe yamuchena ari kutaura wavo. Tideedzerewo maworkers angu. uvape mubayiro wavo. Yes. uchitanga nokunokupedzisira. Nditangirewo kubhadhara vakomana vapinda na 5 mumunda. ugumire kunokutanga. Wozopedzisira kubhadhara vakatanga kupinda mumunda na 6. Yes. zvino venguva inenge ye11 vakati vachiuya, Ndokubva vakatanga basa na 5 vauya kuzopiwa mari dzavo. mumwe nomumwe akapiwa dhinari. Hapana akapiwa half dinari. Vakatanga 5 na 5 vakapiwawo dinari. Vakatanga na 6 am vakapiwawo dinari. vokutanga vakati vachiuya, Ndokubva vekutanga vauya. vakati vachapiwa nokupfuura ivo vakapiwawo. Ndokubva vapfunga kuti vachapiwa mubayiro unopfuura dinari rapiwa vatanga na 5. ivo vakapiwawo mumwe nomumwe dhinari. Ndokubva va 6 am vapiwawo dinari rake rake. vakati vachipiwa, Ndokubva vapiwa upenyu usingaperi. vakapopotera mwene weimba. Ndokubva vaakupopotera muridzi wekambani. vakati, ava vokupedzisira vakabata nguva imwe chete. 1 hour ndo yakashandwa nevakomana. mavaenzanisa nesu. Matienzanisa sei? takatambudzika zuva rose Yes. tichipiswa nezuva. Yes. akapindura akati kuno mumwe wavo, shamwari, handikuitiri zvisakarurama. hauna kutenderana neni kuti upiwe dhinari here? Hatina kuwirirana here kuti anenge aponeswa anopiwa upenyu usingaperi. tora zvako Tora zvako uende. uende.
ndinoda kupa kupedzisira sewe ko handina kutendera kuita nezvangu pandinoda napo here? Handina kutenderwa. Ko handina kutenderwa kuita nezvangu pandinoda napo here? Handibvumidzwe here kuita zvandinoda nemari dzangu. Ziso rako rakaipa. Ngatigumire ipapo. Pane zvinhu zvitatu hazvisi kureva kuti ana Pauro vachakomburena. Yesu aida kungoparidza bedzi kuti mubayiro umwe chete nometa wakaparidzira kuruzevha kana mutaundi. Mubayiro umwe chete nometa wakaparidzira vanhu 20 kana kuti 5 billion. Mubayiro umwe chete handitika? Amen. Mubayiro umwe chete hazvinei vamwe vakatakwa namabwe vakatemwa vakafa na James. Isu tiri kuparidza vanhu vachingomwaza maoko vachienda. Mubayiro umwe chete ndo zvaaida kuparidza. Chechipiri ndechekuti vanhu vazive kuti mubayiro wakafanana kuvaranda vake vese. Zviri kunzika? Eternal life. Of course tinozviziva zvedu kuti vanhu vapiwa eternal life pane mimwe mubayiro ichazopiwa zvakare inozonzi naPauro vamwe vasapenyese zuva, vamwe senyeredzi, vamwe semwedzi, asi kupenya kwenyeredzi imwe neimwe kunosiyana nekweimwe. Izvo zvaakuenderanawo nekuti vanhu vacho vakanga vachishanda vakanga vaine kunzwisisa kwakadini. Saka mubayiro iwoyo hausi kuuya neamount of work, iri kuuya nekuwanda kweshoko riri mauri. Saka zviri mauri ndo zvichadetermina kupenya kwako pakuuya kwake. Vamwani vakaita sekanyeredzi dzima kachibatira jenda retushoko vakapinda mavana, asi at least vanenge vakapindawo zvavo vanenge vari kukubenzisa. Izvozvo zvavise zvinhu zvikuru izvo. Chechitatu ndechekuti muone kuti achihaya vanhu na6 am, achihaya vamwe na9, vamwe na12 noon, vamwe vachahayiwa na3 pm, vamwe vachahayiwa na5 pm. Dai tiine nguva maybe regeni kupiwa assignment, endai munoweka kuti mahours aya akasiyana nemahours mangani. 6 to 9 pane mahours mangani, 9 to 12 mobatanidza mahours emadifferences iwaya. Pane vhangeri inoparidzwa nekusiyana kwemahours iwaya. Because vakahayiwa kuseni, vakahayiwa time ichingotanga kungodzi kwaedza 6 am vabva vapinda munhu. Asi vamwe vakahayiwa 3 hours later vakahayiwa na9, vamwe vakahayiwa 3 hours later vakahayiwa na12, vamwe vakahayiwa 3 hours later vakahayiwa na3, asi vamwe vakahayiwa 2 hours later vakahayiwa na5. Mahours iwayo anofanira kuita 11 kana ndisiri kukanganisika. Handiti 11 hours handiti 3-3-3-2 handitika ane zvaanoparidza. But vakahayiwa na6 havana kupiwa pay pakahayiwa venguva dza9. Vanhu vakanga vachingohayiwa vachisiwa vachishanda. Nguva yekupiwa mubhadharo inguva dza6 pm. Munda wakunzi munhu wese ngaabude mumunda. Saka nguva yekuhayiwa ndo inosiyana, asi nguva yepay yakafanana. Hakuna munhu anofanira kupiwa pay mumwe asati. Munopiwa pay vanhu vese vachiona, munhu wese achitambidzwa dhinari rake achienda kuupenyu usingaperi. Saka ndaitaurirei parable iyi kuti titsvage vanotori nepei dzavari kufanira kutambira zvavo kare. Koindawaisa hatisakatambire makatambira kare. Nekuti according to this parable, pay ichapiwa on one day, one event. Vashandi vaKristu itai queue vekweFM. Handiri kukona queue yangu makatambira mudhara. Ndikuda vasina kutambira panapa. Handiri zvemafanizi. Handitika iwo musi unopinda mafanizi here. Ngiro dzari kuuya nadzo special angels. Zvese zvamunoimba naGabhurona mutumwa wengoni kuchauya vakomana vasati vambouya nevamwe vakambouya mbichana. Ugomuona soya dzoroti pacharwa kuti manje panapa. Regai ndingomira muqueue ndingozvinyararira, kana ndichidzemurwa ndidzemurirwe zvimwe. Yengarai kuuya naro. Dai Herodhi aidzoka aikutaurirana. Akafarisa paActs chapter 12 kukatumwa 1 inospecialize nembama. Akarohwa mbama achibva aora. Akatanga abuda honye ndokubva azofa. Vanhu vanozitanga vafa vozoora. Herodhi akatanga aora.
achibhazofa ndazvokuimba tumirai kirozi musiiwoyo mune muchitodedzera dzorerai kirozi torai kirozi pachashaurwa kamboke kuti torai kirozi musiiwoyo kirozi aika usadziziva ukavereka revelation unoonzi dzakanga dziri 7 dzanga dzina mwari taikiu pana ndakukupimirai ndiro yehasha dzangu unzwa ichidzimwe yakapiwa ndiro yehasha dzamwari ikabuda ikanokanda ndiro pasi nzizi dzese dzikachinja kuita ropa mwedzi uchibva waora vanhu vachibva vafa 1/3 yevanhu vari panyika vakafa nehafu kasosi nechiri kunoti vayal kasosi kahasha dzamwari pakamuya dhiramu ndiro vanhu vakadhakwa nayo vhangeri yemasoja it is a sponsored gospel. Ukanzwa vanhu vanoparidza vachienda kuUEFI vachidefenda makandiwa havasi kudefenda vhangeri yemakandiwa vari kudefenda salary dzavanowana vanoziva kuti this is where our bread is buttered. Whether zvaari kuita zviri scriptural kana kuti hazvisi havanei nazvo kwavari ndo churu chavo chavari kubataishwa. Saka mukavhirikidza makandiwa mavhirikidza maschool fees evana vavo. Zviri kunzwika? Amen. Ngativerengerwe imwe vhesi yakanaka inowanikwa pabhuku yaJude chapter 1 verse 14. Jude aitaurawo pamusoro pemasoja iwayo akati kudii pamusoro pavo. Inoki wechinomwe kuna Adamu wakaprofita ivava achiti akati kudii, tarirai Ishe wakauya navatsvene vake vane zviuru zvamazana, yes, kuti atonge vose, yes, nokurova vose vasingadi Mwari pamusoro pamabasa avo ose okusada Mwari, yes, avakaita nokusada kwavo Mwari, yes, napamusoro pamashoko ose makukutu akataurwa navatadzi vasingadi Mwari. Mashoko ose makukutu akataurwa nevasingadi Mwari. Mashoko ese makukutu. Mashoko makukutu ndeapi? Mwari achitaura zvemwanakomana wake anoti, thou art my son, this day have I begotten thee. Achiaccepta Kristu back from the dead, Kristu wamuka kuvakafa. Kosimuka mumwe anotanga kuparidza nekuti haana kumuka. Mwari achiti Kristu wakamuka, masoja achiti Kristu haana kumuka. Vachipruvha Mwari kuti murevi wenhema. Ndo mamwe mashoko ari kunzi makukutu ari kurehwa panapa. Hallelujah. Amen. Yes. Ivo vanogunun'una nevasingatendi nezvavanazvo. Vanogunun'una havatende nezvavainazvo. Vanofamba nokuchiva kwavo. Vanofamba vachichiva. Miromo yavo inotaura mashoko okuzvikudza. Vanotaura vachiti handina motikari yandinovhunduka. Vachikudza vanhu nokuda kwokupfumiswa. Vanoita sei? Vanokudzirei vanhu? Handiti? Amen. Ndokubva ndaona imwe vhesi yandaisirwa paFacebook nemwana wamakandiwa akanga achipopotera vhidhiyo yatakarekodha tichimufumura makandiwa kuti imbavha iri kubira vanhu paakatiunza $77 yekutanga kwegore. Saka tadaro akanga achivava. Vari kuvava zvisingaite. Ukaona makandiwa achiresponda kuzvinhu zvataurwa abatikana nazvo. Ndakanzwa achiti ndini baba inini handibvunzwe zvandaita kumba kwangu. Mind your own business. Iyo nyaya yekuti mind your own business ndo iri kutaurwa straight nevanhu vekwamakandiwa. Zvino answer yangu kwavari ndeyekuti if Makandiwa was preaching from Bible rakanyorwa kumuzarabani achiparidza about his father, kana kuti achiparidza about Boateng, kana kuti achiparidza about himself, we could call that it was his business.
The moment yaanovhurisa aya magwaro machena otaura Jesu Kristu, that becomes our business. Then achiparidza about his wife Ruth from the book of Ruth, that was not going to be a problem. But akabata Ruth ari muBhayibheri, that becomes our business. Saka zvekutaura kuti mind your own business inoda kuti tonge yataurirwa iye ngaamainde business rake. Interest yake paBhayibheri ndeyei. Andisati munzwa vhangeri yake iri kore kuti kana waiona uye nayo ndigoidzwa. I'm telling the truth. I have always challenged people. Kana paina ne DVD kana maridzo yamakandiwa yaanotendawo kuti apa akaparidzawo chokwadi uyaonayo indine hope andanzwa asandaona kana one yaiparidza chokwadi, one message kana ye 15 minutes yaakaparidza chokwadi chaJesu Kristu. Kana paina nayo uye nayo kana mangwana ishaiye tunoiplaya tese pana tozoiongororo takabata magwaro. Asandaiona vanomukudza hanzi vanokudza vanhu nekuda kwokuita sei? Sakupfumiswa. Vakanga vapuhwa marana kufa. You can't stop them from proclaiming their God. Saka mumwe akanditi akandinyorera akandikotera vhesi. Ndira kuti ingoverengwa vhesi yacho handitika achiti muri kuchikora vhesi iyi pamuri kumhora makandiwa. Verengai bhuku yaPeter wechipiri chapter 2 verse 9. 2 Peter chapter 2 verse 9. Ina handiri kukunyeperai vadikani. Handiri kuita sei? Kukunyeperai kana pakati penyu paine munhu ada kudefenda munhu. Make sure unomudefenda uine magwaro. Because kumagwaro kubasa kwangu handisuda kuzvikudza asina kutaura chokwadi. Mwari wakandipawo nyasha dzekunzwisisa magwaro. Ukaona uchida kudefenda munhu uye nemagwaro. Don't tell me what to think. Dai taitenda zvawaifunga dai izvezvi uri president wenyika ino. We don't believe what you think. So don't tell us what you think. Verenga itinzwe mazwi apostora Peter ndo ndakakoterwa vhesi ine vana vamakandiwa zvikanzi muri kuchikora vhesi iyi nekuti ndimakandiwa irewa. Inzwai manyorerwa yakaitwa. Ishe unoziva kusunungura vakarurama pamatambudziko. Ishe unoziva kusunungura pamidzo vanonamata Mwari. Yes. Nokuchengeta vasakarurama vave pakurohwa kusvikira pamazuva rokutongwa. Anochengeta futi Mwari vasakarurama vave pakurohwa kusvikira pazuva rekutongwa. Saka zvinhu zviviri, pane judgment pane punishment. Vanenge vachienda kujudgment vanochengetwa munzvimbo inonzi punishment. Anochengeta vasakarurama vave pakurohwa vachida kuzonoitwa handed over kujudgment. Saka kana usakarurama usati watongwa zvako but pane mapunishments auri kusangana nawo. Uri kutochengetwa mumapunishments iwayo ugozowanikwa uri mupenyu kujudgment. Yes, zvikuru ivo vanofamba nomutoo wenyama. Zvikanzi chiefly them that walk in the lusts of their flesh. Pakuchiva kunosvibisa nokuzvidza ukuru. Inzwai, hanzi vanofamba nekuchiva kunosvibisa obva vanzi vanoita sei? Vanozvidza vakuru. Hanzi nerechirungu they defy dignities. Hallelujah. Amen. They defy what? Dignities. Saka zviri kunzi izvo nevakomana vekuUEFA vakuru vari kurehwa apa ndimakandiwa. Hanzi muri kuzvidza vakuru. I feel pity for people like that. But ngatiregei kuita speculation kuti vakuru vairehwa ndevapi. Tangidzai verse 10. Zvikuru ivo vanofamba nomutoo wenyama. Chiefly them that walk in the lusts of their flesh. Pakuchiva kunosvibisa nokuzvidza vakuru. Vanozvidza vakuru. Dana magaya vairehwa pedzisai titi. Vanotsunga vachiita nokuda kwavo. Yes. Vasingatyi kutuka avo vanokubwinya. Zvikanzi vanotuka avo vane kubwinya. Saka vari kunzi vane kubwinya. Dana manu. Hanzi muri kutuka avo vane kubwinya. Ukaona vanhu
kurwara kusvika pakadai so vanofanira kuchererwa vari vapenyu. Alright, saka ngatifunge, ngatiite assumption kuti vane kubwinya vari kurehwa ndiManoa Makandiwa nababa vake Boateng nemukoma wake Hubert Angel ndo vane kubwinya vachiri kutuka. Pedzesa Peter, vatumwa ngirozi chaidzo, kunyangwe vanopfuura nesimba noukuru, kunyange ngirozi dzichipfuura vanhu ava vanotuka neukuru nesimba, ngirozi dziine simba chaizvo, havauyi pamberi pashe nemhosva yokupomera nayo. ngirozi hadziuye pamberi paMwari dzichipomera vakuru, asi ava zvavanotuka zvavasingazive, yes, vakaita semhuka dzisina murangariro dzakaberekwa kuti dzibatwe. right, mazvita. Saka vekuUFI vari kuti ngirozi chaidzo hadzipomere Makandiwa, isusu tisu tinomupomera, kunyange ngirozi dzichitipfuura nesimba asati hanzi hadziende pamberi paMwari nemashoko ekutuka. Zvino hainetse, haina kuperedzwa naPeter Bedzi, mumwe pastor anga akapuhwa nyasha akabva aidedemura achibva ataura vanobwinya vacho. Hande paJude chapter 1 inongori chapter imwe chete verse 7 ndovada kuitengera ipapo. Tinzwa kuti ndaana Makandiwa here vari kunzi vanobwinya. SeSodhoma neGomora, Yes, namaguta akapoteredza, yes, akazvipa kwazvo saivo kuupombwe yes, nokutevera imwe nyama, yes, akaitwa chiratidzo, akaitwa example kwatiri isusu, akarohwa nomoto usingaperi. akapiswa kanomoto usingaperi. Kunyange zvakadaro, Kunyange zvakadaro, vanhu ava pakurota kwavo vanhu ava pakurota kwavo vanosvibisa nyama yavo saizvozvo, vanosvibisa nyama yavo saizvozvo, vachiramba vakuru, vanoramba vakuru, nokutuka avo vanokubwinya. vanotuka avo vanokubwinya. Ngatingoti avo vanokubwinya, ngatingoti vakuru, ndo vari kutaura kuti ndaana mando vari kurehwa. Taura Jude. Asi Mikaeri, Asi Maikoro, mutumwa mukuru, one of the chief princes, nguva yaakarwa naDhiabhorosi, nguva yaakarwa naSatani, akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, vakakakavara nekuda kwebhodhi yaMozisi, wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka. akatya Maikoro kupa Satani mhosva nemashoko okutuka. Yes, asi wakati Ishe ngaakurayire. Ishe ngaakurayire. Ko ava vanoita sei? Asi vanhu ava vanotuka zvavasingazive, vanotuka zvavasingazive. Yes, napazvinhu izvo zvavanonzwisisa kubva pakuberekwa kwavo, yes, semhuka dzisingazive vanoparadzwa pazviri. manzwa kuti Peter ati vachaparira semhuka. Judha akatiwo kuti vachaparira semhuka. Amen. Saka vanokubwinya ndiana Makandiwa. Muzari basaidi bakoti vanokubwinya ndalayo. Vanowanikwa pakati pedu vanokubwinya. Aripo munhu ane kubwinya pakati pedu pano. Anenge akuona kupi. But hazvina kushata. Hauna kuzvidzira. Hazvina kuita sei? Hazvina kushata. Kana vati Makandiwa ane kubwinya, vati niita zvinhu zvinoshamisa. Ora ndingatimbosiya ipapo. Handipa 2 Corinthians 11:13. 2 Corinthians 11:13. Yes. Nokuti makadaro apostora venhema. Aiwa verenge zvakanaka. Vapi light vanyatsoona. Vapi light. Pane mumwe andifonera ine light apa. Nokuti vakadaro vaapostора venhema, vakadaro vaapostора venhema, vanobata nokunyengera, vanobata vachinyengera,
naizvozvo hazvishamise izvozvo, nokuti kunyangwe nasataniwo unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Yes. Naizvozvo hachizi chinhu chikuru kana vashumi vake vachizvishandurawo vachizviita savashumiri vokururama, kwakutodokwairira kuti ndini vanokubwinya vari kurehwa, kuguma kuchava sezvavakabata. Manzwa vanokubwinya ndianani? Maprincipalities, mapowers nemarulers, nabosi wavo Luciferi, Diabolos, the dragon, the serpent, Satan. Hallelujah. Amen. Hanzi muri kutuka vekubwinya. Michael chaya akatira nekubwinya ndivatuke. Amen. Ndobva Judhati mungazosara muchiti ndaana makandi. Satan ari kurehwa. Michael chaya akasangana na Satan. Satan akabata chitunha chaMoses. Moses aurayiwa naMwari. Satan akutopeta munhu achienda naye kunomuviga. Zvikanzi naMichael kwawakuenda kupinda chitunha chaMoses. Zvikanzi naSatan chitunha changu. Zvikanzi iwe Mwari ati anochida chitunha ichi. Saka ndatuma uzotora chitunha. Kakara siya kusvikira Michael agumbuka akati dai ndine mvumo yekukutuka ndaenda kutuka chapedzerana namudhara ndakuenda. Ndobva asenga chitunha chake chaMoses kwakuenda nacho. Chikudzika zvekutaura. Amen. Umbira Jesu maoko. Panapo pane nyaya vadikani. Inyaya yevhangeri yemasoja ndichadzokera kwairi. Nekuti Moses achifa Mwari wakabvisa mweya muchitumbi akabva asiya mutumbi muMoabhi, nokuti ndo makaurayirwa Moses akafira one of the mountains dziri munyika yeMoab. Kada kuzvinzwisisa indonorenga Deuteronomy 34. Ndokubva Satani auya kuzotora mutumbi. Mwari ndokuti Michael nditorerewo chitunha, nekuti Satani akachitora zvinhu hazvingafambe zvakanaka. Nyaya yechitunha chaMoses yakaita bongozozo kubva kudhara, nekuti Jakobho achifa ari muIjipita. Haleluya. Amen. Ndiri kutsvigera vadikani. Amen. Anoenda kunovigwa kuBethlehem naJosefa. But Josefa achifa akaramba kuti chitunha chake chitsakatikire muIjipita. Akati kana maakubuda negore ramuchabudiswa, takurai mabhonzo angu muende nawo kunyika yechipikirwa. Ndaramba mabhonzo anosakarira muIjipita. Izvo nyaya yakanga ichitsanangurwa ndeyekuti Mwari achiuraya Moses, kuti Moses haachaenda kunyika yechipikirwa, akufira murenje. Mwari wakanga achiparidza kuti Jesu paari kuuya achabvisa gwaro raipesana nesu raiti dzvanyirira pazvirevo zvarwo. Kufa kwaJesu pamuchinjikwa kufa kwetestamende yemurayiro. Saka rufu rwaMoses runoparidza kubva kwemurayiro, kuparara kwechechi yemurayiro nekubviswa kweLevitical priesthood. Haleluya. Jesu otakura vhangeri yakanga yakanyorwa mumurayiro oenda nayo yonodudzira Kristu kuNew Testament. But pobva paita problem. Satani oti asi kana mukanga mauraya Moses ndichatorawo chitunha chacho. Murayiro weSabata ndotanga chechi yeSabata nacho. Amaikoranzenda unotitorerawo chitunha chaMoses. Ona chapinda mumaoko asiriwo. Amen. Tabvisa murayiro tikaenda kuNew Testament, but chitunha chapinda mumaoko maLucifer. Ukaona vachiparidza murayiro vane chitunha chaMoses. Nyamba Michael achitumwa, Michael wanga ari an angel. Izvire kuti angel rinongoreva kuti mutumwa, muranda anotumwa. Nyamba Michael achitora chitunha chaMoses wakanga achitiparidzira Pauro kuti achamira muvaGaratiya otsanangura kuti makaroyiwa nani akazokuparidzirai murayiro. Pauro ndiye akatumwa kudzokera kuvaJudha kunobvuta chitunha chaMoses chakanga chasarwa nacho vaJudha vachipfuurira mberi nemurayiro. Ndiye Pauro akatanga kuparidza kuti murayiro wakapera. Amen.
Saka Michael achitora chitulo chaMozisi ndi Paulo ari kuparidza kuti Kristu ndiye magumo eurayiro. Amen. Munokumburira mumwe nemumwe saanodzingiswa kuti Kristu haangakubatsire chinhu. Makaparadzanidzwa naKristu, makadonha kubva panyasha. Iyemi munoda kudzingiswa, mirai nesimba, murege kusungwa zvine joko reuranda. Haleluya, haleluya. Amen. Chitunha chaMozisi itsamba dzemurayiro. Satani akati mukandipa Deuteronomy. Maturo henyu mweya wokuprofita kuuya kwaKristu wanga uri mumurayiro mukaenda nawo kuNew Testament. But ndikasara nebhuku dzemurayiro, ndikabvumidzwa kubata bhuku yemurayiro, ndikabata Exodus kuna iso. Ndinoendesa vanhu kuguvamba kakupaseka ndokutaurira. Akatanga kusvika pachitunha chaMozisi ndiani? Ndi Satani. Haasi Michael. Akatanga kusvika pachitunha chaMozisi ndi Satani. Akati ndipei ndiende nazvo. Ndokusaka uchona tiri muNew Testament kudaro. Tine mabhuku ekuNew Testament nekuOld Testament. Akapuwa kuNew Testament kuti chitunha chirege kusara kuOld Testament. VaJudha vasare varege kusara vachiti endai zvenyu munoverenga mabasa avapostora asi Deuteronomy tinayo. Mwari akati kana tichienda kuNew Testament tunoenda nechiprofita chaKristu, tinochida kuNew Testament. Ndisiri Levitical kuNew Testament. Ndiri kuda kuti Levitical iverengwe muNew Testament. Kuti paridzwa vhangeri yemwanakomana. Handidi kuti chitunha chemurayiro chisare chiri kumaoko aSatani. Saka zvinotoreva kuti Mwari akatoparidza kare kuti kana New Testament yatanga Satani achada kushandisa bhuku dzemurayiro kurasisa vanhu. But varasiswa kudaro vachibvisiswa chegumi havangopuhwa bedzi vhangeri yemurayiro, vanopuhwa futi mari. Ukaparidza chokwadi, chinhu chauchatanga kuona nacho kuti panapa pane chokwadi, kunetsa kunenge kuchiita mari kuti shoko rigoparidzwa. Kune mari kumasoja. Masoja ndiye ane mari yese, asi vhangeri haana. Ari kufamba achitaura kuti Kristu akabiwa nana Peter. Havazi kufamba vachitaura kuti Kristu akaita sei? Akamuka. Kwaiko kuti Kristu akabiwa kunorevei? Kuti Kristu akabiwa kunorevei? Kuti Kristu akabiwa nana Peter kunorevei? Kuti Jesu akabiwa muguva make nana Johani kunorevei? Kuti haana kumuka kunorevei? Hallelujah. Amen. Ayaya. Badikani ngatichenjererei masoja. Chinosaka Satani anzi ishato. Inyaya yekuti zvinoitwa neshato ndo zvinoitwa naSatani. Asi kuti tizive kuti akakopa mumwe ndeupi zvinonetsa. Shato yakakopa Satani kana Satani akakopa shato kana kuti zvese zvakakokopa nawo hapana anyanyoziva. Asi tikatsvaga vhangeri tinoona kuti Satani akatanga kuvapo shato isati yavapo. Munozvitenda kuti Satani akatanga kuvapo isu tisati tavapo. Isu takatangirwa naSatani. Zvore kuti Mwari agadzira zvinhu zvemweya akazogadzira zvenyama zvefeki kuti tikaona zvenyama tiwane umbowo kuti zvemweya zviriko. Saka panonzi Adhamu akafurirwa nenyoka nemukadzi wake, haisi nyoka chaiyo yatingatirambira kana chiva kana maserwe. Pari kutsanangurwa Satani ndiyo nyoka yakaimunyengera Eve. Haleluya. Amen. Asi kuti nyoka inonzi Satani yakapinda munyoka yanga iri mugarden. Saka inyoka yakapinda munyoka kuti igonyengera munhu. Shato inobata mhembwe ichigona kuti kada kumhanyisana nemhembwe inosiyiwa, asi ine matricks nemagames ainotamba. Inouya ichipinyinuka so ichivaima, rimwe side roita kunge rayellow rimwe roita kunge ragreen. Mhembwe iri kutofura zvayo yobva yaona makala yoti kuna adzimai vako voona zviri kuitwa one uyu. Adzimai voti haasi anokuvadzira zvonzi achikuvadza chiko.
movie uyakaona red wena yellow haiti yaone padhuze adzinaioti ndichaona zvangu ndiri kure imi zvamuri munhu wechirume mongoonawo padhuze mozinyatsotsangangura matitoza isi vanhu vechikadzi tinotya uri moti hamunongosvikawo vanhukadzi regai ndisvike padhuze iwe inenge ichiuya membwa haichaona kuti nyoka iri kusvika iri kunakirwa nemakala kupedzesera inongorikana yamonererwa yobva yatyorwa mabhonzi yonanzwa yobva yatanga kuzirembuka yomedzwa membwa ine nyanga inomedzwa nekanyoka kakadaiozo unoona yakafuta dumbuso yakaguta yoita 2 weeks yakarara akavataurira vakaita mafarisi varimo mudumbu mamembwe adzimai vakutoita mariro yaachirikadzi vabe vari kupizvodzi vari mudumbu reshati saka satani zvaanoita unerekana wamusatanist iwe wakaenda uchinzi kuenda kunojoina chechi kwechekutanga kuti zviri kutaurwa namufundisi wako hazvisirizvo hauchatenda wakuvava zvisingaite kuti ufunge kuti satani uyo akati vanhu vari panapa munotenderana neni kuti not so long ago hakuna munhu aigumbukira mafundisi ake kana achitaura zvakanaka ukakwira kombi ukataura kuti Jesus is a fool hapana anokutuka taurawo kuti makandiwa igaya unonomukira kuchipatara vanokutsenga vakatrenwa nababa wavo kuti haikona kusiya baba wako vachishorwa iwe uripo mukomana anonzi Jerubbaal Gideon ndo zita rake rechipiri akaenda akanoparadza atari yaBhaari mausiku atumwa naMwari vaprista vaBhaari ndokubva vauya ichapter 5 nechapter 6 handi kutaura nezvayo yebhuku yaJudges baba vake ndobva vanokerwa kusendi nevatendi vaBhaari zvikanzi Bhaari adonhedzwawo atari yake yaondomorwa kune vakanga vachibva kubhawa vari kuti vaona mwana wenyu ndiye azviita uritsai Gidheoni timuuraye shoko rinoti kudi rinoti baba vaGidheoni vakati munondishamisai Bhaari haasi Mwari here zvikanzi ndiMwari zvikanzi kubvira riini Mwari achirwirwa nevanhu mauya kuzobatana zvikanzi Gidheoni aita sei aondomora atari yaBhaari zvikanzi hamusima vakurwara here kana Bhaari ari Mwari wechokwadi tonguve kuti tizvionekei kana Bhaari asingagone kutsiva vanhu vanenge vaburana naye munomudii dzokerai kumba tuone zvichaitwa naMwari Bhaari kumwana wangu haleluya Amen. kusaka imuri kuti fenda vhakeri yaKristu sei Mwari ade kuzvirwira vashumiri vaBhaari vaifanira kuparidza against Gidheoni vanga vasingafaniri kuuya kumba kwaGidheoni kuzotora Gidheoni kuti vamuuraye zviri kunzwika zvandiri kutaura Amen. vaida kuuraya Gidheoni nekuda kwokuti anga aparadza atari yaBhaari ndo zviri kurambwa izvozvo baba vaGidheoni havana kurambidza vashumiri vaBhaari kumhura Gidheoni nekuda kwezvaaita vakavarambidza kuuraya Gidheoni mazvinzwawo zvatataura Amen. saka uchiona tisati kuenda kuUEFA kunomubata akabata mai tipe mai kuri kunyepa aiwa we declare the gospel of Christ and as we do so we also expose the Antichrist. We are authorized to do so by the Lord God of heaven. We have large sums of scriptures to recite to anybody who questions our authority on exposing all the sorcerers that are in Zimbabwe and beyond. We don't care how old you are in the flesh, how much money is in your bank account, whether or not you pay sorrow. We don't care about all that. All we are concerned about is to see
What are you testifying about? Are you testifying about the resurrection of Jesus? Or your message is the message of the soldiers who are denying the resurrection of the Lord? Vangeli yenyu kuramba kumuka kwake is a sponsored gospel. Ukawaona vaine mabhazi akati fai vachita judgment night vachiisa maspika pamusoro pemarori, uyai tichatonga urombo. Isakabata ka microphone kakaita seka ndakabata. Utauya kuti ina mosha. Katenda ku judgment night ndokune zvinhu zvishiri. Izvo masoja kana achiparidza nhema akabhadharwa. Masoja akaita seizvo akabhadharwa kuti afamba achiparidza nhema. Ndokusaka everybody who preaches a false gospel, he doesn't talk to you about the doctrine of Christ. Amen. He talks to you about gain. Anokutaura kuti muprofita uri kushoro ane dzimba kuSenditoni ku South Africa, ane private jet ye 50 million. Takatozvinzwa musunu kuti makandiwa ane private jet ye 50 million. Ndakanga ndisingazvizivi. Munotaura kuti munhu akadaro akarasika sei? Munotaura kuti munhu akarasika mamaguti vane machechi all over the world. Havakutaurire evangeli issues, vanokutaurira mari dzavakabhadharwa. Masoja ese ari kuparidza havakutaurire evangeli yaJesu. Vakada kudefenda nhema dzavo vanokutaurira gain yavanayo. Zvibhorani zvamakacheresera vanhu vanotambudzika zvingani. Profeti vakacheresa zvibhorani kuchitukwisawo. Mogoti munhu haasi munhu waMwari atadza chii? Kubvira rini munhu waMwari achimezhwa nezvibhorani zvaakacheresa? Kubvira rini? Titaurireipo zvakanyorwa muBhaibheri. Saka kana muchiti makandiwa munhu waMwari akacheresa zvibhorani, saka Jesu haasi kada haana chibhorani chaakacheresa. Takutarisa standard iri muBhaibheri. Ndiudzei chirikadzi dzakapuwa mafuta amba naPauro. Nditaurirei maschool students akabhadharirwa school fees naPeter. Kana kubhadharira vana vanotambudzika school fees kuchimpruvha kuti uri munhu waMwari. Saka Peter anga asiri munhu waMwari. Hakutorinda munhu waMwari muBhaibheri. Tinotongotanga kuvaonera muno maHarare ndova vari kutangira vanhu vaMwari muBhaibheri ano. Undari pasaidi pako unotenda vanhu vaMwari vapi? Vari muBhaibheri here kana kuti vari muHmetro? Kumuka kwaJesu kuvakafa kunoparidza kuti iwewe wakagamuchirwa pamberi paMwari nekuti Jesu wakazoita basa reuprista. Amen. Dai asina kumuka kuvakafa haaigona kuita basa reuprista. Teererei. Ukaverenga kunana Leviticus 16 kunotaurwa zvinoitwa paDay of Atonement. Katingoti Day of Atonement. Uprista anofanira kutora ropa regwai paDay of Atonement opinda naro munzvimbo tsvene-tsvene. Handitika? But ukaverenga zvimwe zvinyorwa, ukaverenga manuscripts, unonoona kuti anga asingabve kumba musi iwoyo unopinda muHoly of Holies. Imini musi wamunoya negwai iroro hausiriwo musi warinobayiwa. Rinofanira kuita mazuva riri mumaoko mevaprista richiongororwa kuti harina gwapa here, harina chirwere, harina chikukamina here, harina kuonda here, harina here makwamba. Zviri kunzvika? Harina here infirmity pariri. Anofanira kuenda kunze kwemusha unogara ikoko mazuva kana matatu. Musi waanopinda patemberi achida kunotora ropa remakwai, anongopinda straight ahamboreswe haagumwe, otora ropa musanctuary obva apinda muHoly of Holies naye. Saka Jesu achida kuenda kunopinda munzvimbo tsvene-tsvene iri paHebrews chapter 9 isina kuvakwa nemaoko evanhu. Verengai tinzwe Hebrews chapter 9 tangire paverse 10. Nokuti yaingova mirayiro yenyama yezvokudya nezvokunwa nokushamba kuzhinji, yes, yavakatemerwa kusvikira panguva
yokuvandudzwa. Yes. Asi Kristu wakati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinouya. Kristu muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinouya. Akapinda napatabhenekeri yakapfuura pakukura napakukwana. Tabhenekeri yaakapinda haisiri paJerusarema. Akapinda mutabhenekeri inonaka, yakanyanya kukwana uye yakanyanya kukura. Yes. Isina kuitwa namaoko. Haina kuvakwa nezvidhina kana namatombo. Ndiko kuti isati iri yekusikwa kuno. Isati iri yokusikwa kuno. Haina mamaterials epanyika. Tabhenekeri yakapindwa naKristu. Amen. Yes. Haana kupinda neropa rembudzi kana regwai kana rehangaiwa kana remhuru. Yes. Asi neropa rake chairo. Yes. Kamwe chete zvikapera. Mazvinzwa panzvimbo tsvene. Saka Kristu anouya kupinda panzvimbo tsvene neropa rake chairo. Haleluya. Amen. Saka paari kumuka kuvakafa apedza 3 days dzaanofanira kunge ari kunze kweguta, ari murodhi yekuenda munzvimbo tsvene tsvene isina kumaoko nemaoko evanhu. Saka paanomuka kuvakafa, Maria achida kumubata, anobva anzi usandibate nekuti handisati ndasvika kuna Baba. Regai iverengwe vhesi iyoyo, vamwe vanoti kune zvinhu zvakadaro. John chapter 20 verse 5. Yes. Tangere verse 5. Akakotama achidongorera. Yes. Akaona micheka iri pasi. Yes. Asi haana kupinda. Yes. Zvino Simon Peter akasvikawo. Ndobva apinda. Akapinda mubwiro. Ndobva mudzidzi azopinda. Akaona micheka iri pasi. Yes. Nomucheka muduku wakanga uri musoro wake. Yes. Usati uri kune mimwe micheka, asi wakapetwa uri pamwe woga. Zvinouya mumwe mudzidzi John akapinda kawo. Akapindawo akaona achibva atenda. Iye wakatanga kusvika pabwiro, akaona akatenda. Yes. Nokuti wakanga vachigere kunzwisisa rugwaro. Yes. Runoti unofanira kumuka kuvakafa. Yes. Zvino vadzidzi vakadzokerazve kumusha kwavo. Maria ndokubva asara. Asi Maria wakaramba amire kunze kwebwiro achichema. Zvino achachema akakotama akadongorera mubwiro, akaona vatumwa vaviri. Mambotariswa naPeter naJohn mukaonekwa machira. Maria akatarisa akaona ngirozi mbiri. Unopupura sei zvinhu zvakadaro kuchechi? Amen. Pakabuda Apostle Peter naJohn muguva raIshe Jesu Kristu, indakazosara ndikakotama vaenda ndikaona ngirozi mbiri. Ana Peter vakasabetserwa naMwari vanoti Maria tikuona kuseri kwechechi. Hatidi munhu ane manyemwe akadaro Maria. Isusu tisu maapostles hatina ngirozi yatakaona. Unoona ngirozi pakai wewe mwanadika wewe. Uzayeni tikona Jesu andazvi zvinosvota. Zvinhu zvisina kuonekwa nevakuru vechechi. Vana vesangano vanouya vachitita vataka zvoona. Izvo vanhu vaMwari vatinavo vanoparidzira vanhu kuti hamuna zvamunoona zvinopfuura zvandakaona ini. Sekunge Mwari aakushandira vanhu vaMwari kunze kwokuti vanhu vaMwari vanzi vashandi vaMwari. Mwari ari sovereign, anoita zvaanoda. Peter naJohani vapinda munguva maJesu, chavakaona machira bedzi. Amen. Ndo chakaparidzwawo chikaibwa navacharamba ichocho. Chinonzi vakaona machira bedzi. Havana kuzoimba vakapinda vakangoona ngirozi bedzi ayo. Baba charamba vakataura zvemachira. Nekuti mumwe wemakava anoimba heresi munyika yeZimbabwe. Maria Magadharina akaona ngirozi muguva maJesu. Peter naJohana havana kudziona. Unopaona sei? Funza ari pasaidi pako. Mwana wesangano aona ngirozi, vaapostoro havana kudziona. Apa ndo panoti Mwari majeno baba. Pfuura imberi naye. Akaona vatumwa vaviri vane nguo chena. Nekuvenga kwamakaita vakadzi vane testimony yekuona vangirozi dzisina kuonekwa nevarume. Vakadzi vakadziona. Akomanaka. Yes. Vagere vanga vakatositana zvavo muguva maJesu vachitotandara. Imi mukasvika kumakomo munonzwa vhudzi rava kuti nyau nyau. Ngirozi hadzinyauke vhudzi, hadzizvigaye zvezvituda zvevanhu. Hapana anomuka, hapana chipofu, hapana anoita noizi kana ngirozi dzasvika.
tiri kubva kudenga chaiko kuna kudhara nepawa kwete tikupawa tukabuda kuti nyepa kwatiri kunorira bread every time. Amen. Tichibva pathrone of God. Saka kana tiri makuva tichitori kuplayground revana hativhunduke makuva vavakatogara mapana vachitozorora mundaramuka. Yes, mumwe kumusoro mumwe kumakumbo. yes. Ipapo pakanga paiswa mutumbi wa Jesu. Manzwa matauriro acho kwete pakanga paiswa Jesu mutumbi wake. Yes, Ivo vakati kwaari, mukadzi unochemeiko? ndobva ngirozi dzataura naMaria ukona testimony yacho kuti yakuenda kwakashata. Dai yekuti takuona ngirozi yakairira zvino paane language ngirozi dzakataura naMaria Magadharina. Dai Maria akanga aine pfungwa dzamaguti angadai akabva atobuda muchechi yana Peter achitoti ngirozi dzakatosangana nenadzo hadzitori mbiri muguva maJesu chete. Ministry inotonzi Revelation of Angels International Ministries inotadza nei kutangwa chechi. Maria ana kuna ngirozi hazina kutaura naye abaguta vana kuti vakona ngirozi andozvavakataka chechi nazvo. Kana chechi chitangwa nekuti munhu aona ngirozi, Maria Magadharina angadai akataka yake. Amen. Akatoona ngirozi dzisina kuonekwa nevakuru vechechi vacho vanga vasara naPeter. Kuti aigona kuti kuna Peter chisidha iko anointing yangu yekuona ngirozi. Peter akatonzi wa spiritual son naMaria Magadharina. Akanzi kudini ngirozi Maria? Mukadzi unochemeiko? Zvikanzi nengirozi uchema chingwe mukadzi uyu. Akati kwavari, nokuti vabvisa Ishe wangu. Zvikanzi vatora Ishe. Zvino handizivi kwavamisa. Handizoti vamisa ndonyaya taiparidza nezuro kati. Haasi kutaura zvakaitikwa naIshe, kutaura zvakaitikwa nevanhu vaari kuti vabvisa Ishe. Hakuna vanhu vakanga vabvisa Ishe. Ishe akanga azvimukira ega. Kuza pangu pacho ndongopomera vanhu mhosva zviri zvinhu zvangoti kuona Mwari ari ega. Ishe anga abviswa here. Anga amuka. Amen. Vabvisa Ishe. Yes. Zvino wakati achireva izvozvo, akatendeukira shure ndokubva achouka kunze kweguva. Akaona Jesu amire. Ndokubva aona Jesu akamira asina kurara. Asi haana kuziva kuti ndiJesu. Ndokubva akufunga kuti muchengeti wegarden ndigadhena waJoseph waRamatia. Jesu akati kwaari, mai munochemei? mai munochemeiko? Yes. Munotsvaka aniko? Yes. Iye achiti ndiye murindi womunda. Akafunga kuti ndigadhena achitsvaga Jesu akamuona akafunga kuti ndigadheni boy waJoseph. Akati kwaari, muzapa neproblem isingaite kutsvaga Jesu but kana wamuona uchamuziva waakufungidzira futi kuti mumwe munhu. Aitsvaga Jesu Maria Magadharina uyu Jesu ari papa anzi akafunga kuti murindi webindu. Yes. Ishe kana muri imi mamubvisa ndiudzei pamamisa. Ari kuti kuna Jesu Ishe imi muchengeti wegarden Ishe Jesu kana muine kwamaisa Ishe Jesu nditaurirei. Yes. Ndiudzei pamamisa ndinomutora. Ndiri kutsvaga chitunha chake. Jesu akati kwaari, Maria. Iye akatendeuka akati kwaari nechiHebheru, Raboni. Raboni. Ndiko kuti mudzidzisi. Ndokuti mudzidzisi. Akabva aziva kuti hakuna mumwe anondideedza nezita madeedzerewa yaya dzidzo. Yes. Jesu akati kwaari, usandibata. Usandibata. Nokuti ndichigere kukwira kuna baba vangu. Handisati ndasvika kuna baba. Asi enda kuhama dzangu uti kwavari, ndinokwira kuna baba vangu nababa venyu. Yes. Kuna Mwari wangu na Mwari wenyu. Yes. Maria Magadharina akaenda akaudza vadzidzi achiti, ndaona Ishe. Uye kuti vakanga audzwa zvinhu izvi naye. Mazvinzwawo. Verenga verse 26. Zvino mazuva masere akati apfuurazve, After 8 days. vadzidzi vakanga varimo mukati naTomasi ainavo. Jesu akauya mikova yakapfigwa akamira pakati pavo akati, Rugare ngaruve nemi. rugare kwamuri. Ipapo akati kuna Tomasi, uya pano nomunwe wako, uone zvanza zvangu,
uya noruoko rwako urwise murutivi rwangu, usava usingatendi asi unotenda. After 8 days akati kuna Thomas uya ubate, as 8 days before akati usandibata nekuti handisati ndasvika kuna baba. So not 8 days after akanga adzoka kuna baba, akatobenda akadzoka. Asi paakazokwira kuenda kudenga, vadzidzi vakatarisa apa panga pekuti jekerere riona achienda, akatobhinga aenda pasina ari kuona. Jesus does not need you to see kuti ari kuenda kuna baba. After all paakauya hapana akamona achiuya, akatozoona mudubu ramari mukutsvage zvodzifana nazvazvira kuita makauya rii nobvunza. Haleluya, amen. Saka vhangeri yekuti Jesu akamuka ivhangeri yekuti New Testament yakatanga, ivhangeri yekuti uprista hwake hwakafamba ukagamuchirwa naMwari, ivhangeri yekuti Mweya Mutsvene ari kuzouya kuvatendi. Dai asina kumuka kuvakafa haidzokera kudenga, dai asina kudzokera kudenga Mweya Mutsvene haitumwa. Saka vari kuramba kuti Jesu wakamuka havatauri nemazwi emumuromo, vane zvavanoramba zvinobuda pakumuka kwaakaita kubva kuvakafa. Dai akafa akasamuka kuvakafa, murayiro hawainzi wakaguma, nekuti hakungagume murayiro kusina chimwe chiri kutanga. Chinosaka titi murayiro wakaguma kuona kutanga kwakaita New Testament inotangwa nerufu rwake. Saka vachiparidza chegumi kana Sabata vari kuramba zvekumuka kwake kwaakaita kubva kuvakafa. Chiri kunzvika here pana? Amen. Vanoramba zvekumuka kwaakaita kubva kuvakafa vanhu vanoramba zvipo zvaMweya Mutsvene, vanoti hatitende kuzvipo zvendimi zvinokonzeresa confusion. Amen. Iro shoko chiti musi wakaburuka Mweya Mutsvene vakataura nendimi. Koita vanhu vanodziramba authority yekuramba zvipo zvaMwari. Makaiwana kupi? Ko Mwari akati zvamaramba Mweya Mutsvene ndakubva ndakunyimei oxygen yese mweya yandakakupai. Kana varamba mweya wacho ndakutorera futi mwayo. Unopaona sei? Oxygen mweya, Mweya Mutsvene mweya. Vapuwa Mweya Mutsvene mauramba obva asvotora neoxygen. Panofiwa hatina kuramba oxygen isu. Haubvumidze kuramba zvaunopiwa naMwari. Hakuna tipo chinoramba kukwidibirwa nemuridzi wayo. Amen. Nokuti kwidibira chii? Akupindwa nemhepo. Marinzo emasoja, it's a sponsored gospel. It is unfortunate kuti ukatarisa vhangeri richiuya kuAfrica rakauya riine mamissionaries. Vakanga vasina chinangwa chekuti vanhu vatende shoko raMwari. Vakanga vangori nechinangwa chekuti vati tane mabranches kuAfrica. Rakati kuZambia, rakati kuAustralia, rakati kuZimbabwe, rakati kuNamibia, rakati muMalawi. Saka vanhu vachiuya nevhangeri mamissionary vachitanga ana Roman Catholic, ana Dutch Reformed Church, ana Salvation Army, ana Anglican Church. Machechi aya achitangwa akanga akasponswa neEurope naAmerica. Do nyika dzaisponsor mamissionaries aiuya kuno. But tikavatarisa tinoona kuti havana kuparidza Jesu mamissionary, vakaparidza tsika dziri muBhaibheri. Vachida kuti kana vanhu vatenda tsika idzodzo vagozonyarara mabhunukana ako vatorera minda yavo nemigodhi yavo yezvicherwa. Vakauya vaine Bhaibheri, tikapedzisira tisisina minda nepekugara, kukauya ana land husbandry act and so forth. Hallelujah. Amen. Iri mitemo yekutorera mazezuru maZimbabweans maAfricans zvinhu zvavo. VeRoma vakauya vakati isusu takadzidziswa neBhaibheri kuti ipai zvaKesari kuna Kesari. Saka naye svikanguya kurova makuva, rovai makuva, mozodzoka kuchechi mapedza kuyanana nemidzimu yenyu. Isu toona Pauro achinyora musame Bhaibheri kuti do not be yoked together with unbelievers. What party has light to do with darkness? Amen. Rima riyanane nechiedza. Ati Roman Catholic iri kuyanana nerima. Kunorohwa midzimu, kunorohwa ngoma yepfonda nemaroma. Nanhasi vanonamata kuna Mai Maria ashimo muBhaibheri. Mai Maria havana chekuita nechechi. Kana uasha muchechi yaJesu hauna kurekodwa waMai Maria. But akanga ari masoja akauya nevhangeri.
kuti muvataurira kuti vakarasika havakutaurire izvemubhaibheri, vanokutaurira zvikoro zvakavakwa nemakatolike nezvipatara. Roman Catholic ndo ine chipatara chakati, chiri kumamisha akati, munogoti vakarasika sei, fata wekwakati anobhadharira nherera dzekwakati chikoro. Havakutaurire zvebhaibheri, vanokutaurira mari yavakapiwa nevakuru vechechi. Vakanzi endai munofamba muchiti, akabiwa naana Peter. Haleluya, amen. ndiri kunzvika here pana? Amen. Chii chinosaka vanhu vatange sowe voriti St. Peter? Sowe renyu rinotumidzwa zita raPeter sei? Iye Peter akanga achorokoronyera rairaura paSea of Galilee, rakatendeudzwa naJesu. Madii kuti sowe redu rinonzi St. Jesus? Jesu hatisati tamboona sowe rinonzi St. Jesus, asi St. Peter, St. Paul, St. Catherine, St. Dorothy, St. George. Mazvinzwa? Amen. Kuti vachidaro vane mari dzacho dzekuzviitisa. Vanenge vaine maprado akanyorwa kunzi Archdiocese of St. Clements, Gweru. Vane mari zhinji yavainayo yavari kufamba vachiparidza vhangeri risiriro. Ende muAfrica mune nhamo, mune urombo. Vanhu kana vachinge vapuwa paperback nebhare sipo ne2 kg yeshuga naprofet, kuti uvataurire kuti munhu akupai shuga iyi muvengi waKristu, vanokubvunza kuti iwe usiri muvengi waKristu, yakowo shuga iripi? Saka Magaya akaenda akanofa vanhu vekuparenyatwa mari. Ameno building yaivakwa ipapo parenyatwa hospital. VaDavid parenyatwa ndobva vabuda paredhiyo pabepa zvikati tinotenda Prophet Walter Magaya, vakatipa mari yekuvaka building yakaenda kuvaka pachipatara. Tinoda kukurudzira vanhu vaMwari kuti vateedzere munhu waMwari Walter Magaya. Vanhu vaMwari vakadaro nyika yedu inochinja. Hurumende inoda kubatsirwawo nevemachechi. Kwaari David parenyatwa mari yaakapuwa naMagaya, it proves kuti Magaya is a man of God. Hausisina zvevhangeri zvauchamutaurira. Ukamupa mari kudai so, anoti uyu ndiye munhu waMwari. Kana kupa vanhu mari kana rubatsiro iriyo saini yekuti ndiye munhu waMwari. Saka Steve Masiwa anofanira kutenga ari pastor mukuru kuvanhu vaMwari vese vari muZimbabwe. Hakuna munhu anobatsira vanoshupika muZimbabwe muno saStreve Masiwa, kunyange usingamude zvako. Ichi chokwadi chandiri kutaura. Ende haasi pastor anongorasikawo zvake dzimwenguwo nemavhesi, asi anorasika asiri kumberi kwevanhu. Haasi pastor Steve Masiwa. Hamuna district iri muZimbabwe isina munhu ari kubatsirwa naStreve Masiwa. Kana kubatsira vanhu iriyo saini yekuti iwewo wakatumwa naMwari kuparidza, saka unofanira kusubmita kuanointing in brackets yaStreve Masiwa. Kunotori nemanatural disasters anoitika kuna naJapan kwavanoendesa mari naStreve Masiwa nana Bill Gates. United Nations iri kupa vanhu bhinzi muno, iri kuwana mari kubva kuna anaAmerica nana Germany. The same countries dziri kuuraya vanhu kuAfghanistan nekuIraq. Kune dzimwe nyika vari kuuraya vanhu, kune dzimwe nyika vari kufidha vanhu. Same people. Kana kubatsira vanhu kuriko kunotaura kuti munhu waMwari. Saka Obama is a man of God. That he was the president of the United States of America. Anosaina food relief inoenda kwamutoko yedu hurumende chitora mari inofanira kugadzirwa road ichitenga Land Cruiser nema Discovery 4 nema autobiography, Land Rover, Range Rover autobiography, Easter motikari 1.
Una minisa akagara muchotobiografi achikuruza nemapotozi ino. Mari ari kudhirevha autobiography yaifanira kugadzira road unobvunzana. Apedza kunoronzwa waiti Zimbabwe will never be a colony again. Unoona vakutoti pasi navo kuita zvakapusa zvakadai. Zvitima zvinotakura vanhu muZimbabwe hazvichakodzera kana kutakura mbudzi chedzi chedzi. Hazvichakodzera. Zvavakufanira kupakwa. Vanhu votora karata, simbi dzonyunguduswa, dzogadziriswa zvinhu. Asi kuna vanhu varimo hanzi ndikuenda kudzakasiyana. Ndataura zvakadaro. Ngatitarei nayo. Asi wazvidzwa. Ipapa hapana Satani aripo mukati. Hapana. Vanhu chaivo ndio vari kuzvikonzeresa. Hazvisisina. Hapana masanctions. Sanyepera. Vanhu ndio vari kuba mari. Nekuti munhu wese akadzosera mari yake apa zvese zvinotanga kufamba. Masoja ane 3 advantages over innocent people kana kuti ignorant people. Number 1, vagara vane zvinzvimbo munyika mavanogara, saka vakataura vanonzwikwa. Number 2, vane authority from 2 sections of the society, from the governor, pilot, and from the chief priest. Number 3, much more important, they are authorized not only with a doctrine but also with financial resources. Saka iwewe uine vanhu vane maadvantages akadaro kuti vakaparidza nhema unondoripota kunani. Ndakuna Pilato kwacho kwavanofanira kuripoterwa ndokwakabva mari imwe yacho yavakatambiriswa. Muchataura sei kurasika kwamagaya kana mupfumira achigara imomo mushedhi muyake achipuwawo chakowo chibage chakazodzwa? Muchataurirani kuti murume aka haana kugona Mwari? Kana Bushiri achiprofita vamohadhi muchamhan'ara kunani zviri kuitwa naBushiri? Dambudzo marechere akazobvunza, who shall guard the guard? Wachanzi chengeta iye ndiye ari kuba. Haleluya, haleluya. Amen. Saka kana vakauya kunyika vakatanga kuti Jesu haana kumuka kubva kuvakafa akabiwa naana Pita, hauna waunobvunza kuti ichokwadi here? Ndavacho vanobvunzwa kuti ichokwadi here? Vakuru vechechi ndo vakagadzira dokutini racho. Jesu ari kurambwa kwete navanhu vasina zvekuita, ari kurambwa nevakuru vechechi, ari kurambwa nevakuru vehurumende. Amen. Are you hearing this? Amen. Conspiracy yagadzirwa naSatan kunyepera vanhu. It's a great conspiracy. The church has nobody in the office of authority to identify it with. Hakuna ane office ya hurumende, hakuna ane power, hakuna ane mari dzake anoti inini ndina kumirawo nechechi ya Jesu, ndina kumirawo nevhangeri ya Jesu, ndina kumirawo nekupupura kumuka kwake. Amen. Vanhu vese vari kusaidhira masoja ana Caiaphas naPilato nemasoja vagadzira vhangeri haana kumuka kubva kuvakafa. Muchataurirani? Muchataurirani? Izvezvi kutaura kuno kundakamira kudai so dai pasina conspiracy iyoyo dai magaya akavhanirwa kudhara. Mhaka dzaakamhangarirwa dzaakapara dzizhinji dzacho dzinozikanwa nevanhu vakawanda, vanhu vese vanodziziva, but hauna unoripota kwaari. Ndavacho vanofanira kumusunga ndo vari kutambiriswa naye. He has become a wealthy soldier advocating for the perversion of the doctrine of Christ. That is the nation for us.
Haleluya. Amen. Ndikurangarira ndichienda kunomangaro ndabirwa kumba kwangu. Mapurisa haana kuuya kuzoona kuti papazi pandepapa. Ndakatozoenda after about a week. Komchauya police station nepandaigara, it was about 300 meters. Zvazvifika nekana bhasikoro kungowaya mufamba vaiuya vakaonawo kungoonawo kana akasabatwa zvavo ati kungoonawo at least hurumende yedu ine vanhu vari kuita zvavari kuita. Zvikanzi manje zvikunetsa mazuva ano mapurisa haana maresources, imimiwo futi tikakuti tipe maresources mune maurirawo kutotai, saka zvinhu zvinonetsa because tiri vashoma, mapurisa mashoma, asi dai mamugona kutipawo mari yefuel taigona kukurumidzawo tikaisa motikari fuel yenyu topfuura nepapa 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 tatangobatanidza maareas ari kubiwa akawanda munyika munomu. Saka mari yepetrol yamuri kuda imari zvikanzi $10 ikati chisara izvenyu nechipurisa chenyu indakabirwa zvinhu zviri $250 ikakupai 10 yatoti 260 yandakabirwa, saka chinenge irimochema yakatorwa ndakarara iyo ikatorwa ndakachima chisara izvenyu nekamba yenyu zvadakuda ndakabirwa 250 ndakarara indabirwa ndakasvikura nemapurisa acho anofanira ndibatsiriwa $10 yekuuya 300 meters mapamupasa asi udai mukamba kuona apo ndopapangwa haimuri kuona pari padhuze but isusu teida kuti tikazobva ipapo tozoenda kumwe, saka panoda fuel. Saka imotikari ipi mune hama here yamuda kuisa diesel $10 300 meters. Ndakabva ndangoti agarai zvenyu nekamba here ndakudzokera tonochema yakabiwa ndakarara. Asi musi wandakaparidza panapa tikati matema egara takasara ndopedza mapurisa atomira apapo kuchindira kuti ndandeukama pane murume ari kuti maparidza zvaasiri kufarira. Akanga atouya mapurisa kuzobvunza kuti ndataura sei kuti matema egara. Ndasvika kukamba ndikati right kanzi handecommunity relations ndakasvika pacentral ndikati mubhaibheri vanhu vanodescribwa zvakasiyana siyana. Pamunonzi vanhu vachimba mufudzi wehwai iyo vanenge vachitotenda kuti ihwai ndidzo hwai dzacho dzavari kuimba kuti Jesu ndiye mfudzi wavo. Saka vanhu mubhaibheri vanonzi hwai, pamwe vanonzi mbudzi, pamwe vanonzi imbwa, pamwe vanonzi mhumhi, pamwe vanonzi makava. Saka zvinongoenderana kuti vanenge vachiita sei ndopatozonopinda mukategori ipi. Saka matema anoparidza nhema anotaura nyika hapa tikati anoparidza nhema tamukudza haaparidza matema, anongotaura nyika achiwestira vanhu nguva yekudzidza shoko raMwari. Saka igava matema uyo ari papo igava matema. Saka handisi kurivhesa statement yangu kana kuapologize kana zvichivhurisa docket matononoka kurivhura. I am prepared to go to court nenyaya yekuti matema igava. Angati nditsavhure doketi akudzwira tsitsi kana andidzwirwe tsitsi negava ngarivhurwe. Mapurisa akati hai inonetsa kutoka zvari mapurisa tiri mabhaibheri muno asatambudzwa munhu anofaridza achiti vamwe makava ikati hamuna chamunoziva zvebhaibheri ndokuofisi kwangu ini imi itai zvekutsvaga vaparamhosva hamukatitaurire zvebhaibheri hamuna chamunoziva. Kuita mabhaibheri hakukuitei vafundisi. Saka takangobuda pakashayika nyaya takabva tadzoka but vakanga vatouya nenyaya dzevhangeri ndavakomana vanenge vakaita sei vane vakabhadhara vanenge vaine mari dzavanenge vainadzo. Haleluya. Amen. Vhangeri yaJesu haina anoidefenda anoimiririra ari panyika ino ari munyama, ari kuimirira muridzi wayo ari kuidenga, ari kutarisa neziso dzvukuso kuti hapana anomisa vhangeri yangu kunyange mukanzi maita mari yakadii. The gospel is unstoppable. Amen. Hallelujah. Amen. The gospel is what? Unstoppable. Kunyange mukaparidza mu-air conditioned auditorium isu tikaparidzira pasi pemuhasha. Behold, the gospel is unstoppable. Richanzwikwa nevari mumaofisi avo richiparidzwa neanonyatera. Imi muchibuda muma-S63 AMG hazvina nebasa rese izvozvo. Haleluya, haleluya. Amen. Vanotsvaga Mwari havatsvagi kuti chiri kuparidzwa neakapfeka sei. Vanotsvaga kuti ari kuparidza vhangeri yakapfekawo sei.
kana vhangeri yakapfeka Kristu ndiyo chikutsvaga kuti chipfeke ivhangeri kuti amubaidza ndingasvada ndikasadza nendovi mashizha emubhanana pano kupuwa pupu yemwana ndiro yakarehwa nzimikuzi. It doesn't matter how good is your packaging, we are looking for the product. Ndiri kunzwika? Yes. Kudya nyama yabva mumugoro wemvura kuri nani kana iri fresh pane kudya yakaora inobuda mufiriji. Zvekuti yabuda pa, it doesn't really matter. What matters is condition yenyama yacho. Vhangeri yenyu ndiyo here makachena ini tazviona, makapimwa musoro makapoda kumeso tazviona izvozvo profeta ati ndiyo here vhangeri yamuri kuparidza. Is this the genuine gospel of Jesus Christ? Ndiyo here vhangeri yakaparidzwa naPauro, vanhu vakabata mavhu vakamwaya mudenga vakati ngaafe haafaniri kurarama. Ndiyo here vhangeri, ndiyo vhangeri here yaakatakwana namabwe kuIconia, vanhu vakaenda vachiti afa Pauro iye akasara achimuka. Ndiyo here vhangeri yakasaka anzi mupotomoki uyu anotitaurira chii paya paAthens muGreece. Ndiyo here vhangeri yakanzi Paul Stephen achiparidza vanhu vakageda meno. Iwe ingade kuverengwa ngati iverengerei 751 dzamabasa avapostori. Yes, verengai tinzwe Mabasa chapter 7 verse 51. Imi vemitsipa mikukutu. Inzwai mainzwa here vhangeri yamutikoni akataurira akati ndaona mari ichiuya gore rino, akaparidza achiti kuti imi vemitsipa mikukutu. Yes, musina kudzingiswa pamwoyo nenzeve. vhangeri yamutikoni Stephen haina kuti uri kundinzwa here gore iro rinoi. Can I go deeper? Hanzi hamuna kudzingiswa pamwoyo nenzeve. Vakanga vari maJudha vakadzingiswa pachikanda chenyama chekumberi. Saka akavati hanhu akudzingiswa, vakati iwe ukataura zvekudzingiswa iyo. Takadzingiswa zvikanzi mamhanya, hamuna kudzingiswa pamwoyo nenzeve, makadzingiswa pasiripo. Kundari pasaidi pokuti wakadzingiswa papi iwewe. Kozi vanhu vakadzingiswa asi pavakadzingiswa hapasiripo. Ombera Jesu maoko. Vakadzingiswa pasiripo. Sokorodza ipapo. Imi vemitsipa mikukutu musina kudzingiswa pamwoyo nenzeve. Uri kuona kuri kufanira kuita banga rinodzingisa. Haisi pinda musimatiri kurehwa pamwoyo nemunzeve. Zvino process yekudzingiswa kwemwoyo haigonekwe navanhu, yakutoda iye musharukwa akakwegura pamazuva ake. Amen. Ndiye ane banga rinonzi rinocheka kupfuura banga rinopinza kumativi ose, rinosvika panoparadzana mweya nemwoyo, rinosvika panoparadzana mapfupa nemwongo. Amen. Ndiro banga iroro rinogona kunodzingisa mwoyo wako iwe. Reza yekunew start haizvigone. Yes, munogara muchidzivisa mweya mutsvene samadzibaba enyu. ana baba venyu vaitadzisa kufamba kwamweya mutsvene, ndo zvamunoitawo. Nemiwo ndokupiko pakati pavaprofita. Tangidzai pakanzi ndoupiko pakati pavaprofita asina kutambudzwa namadzibaba enyu. Ndoupiko pakati pavaprofita usina kutambudzwa namadzibaba enyu. Ivo vakauraya avo vakanga vachiparidza kuuya kwewakarurama. Vakauraya avo vaiparidza kuuya kwewakarurama. Uyo wamakauraya iye zvino, iye wamakapandukira nokumuuraya zvino. mungatenda seiko imi iyemi makapiwa murayiro sezvawakarayirwa navatumwa mukasauchengeta? Yes, zvino vakati vachizvinzwa izvozvo vakaita sei? vakafa neshungu kwazvo. Vakafa nehasha kwazvo. Vakaita sei? vakamugedagedera meno. Vakamugedagedera meno. Vanhu pachechi vakataura vakatanga kuita sei? Kuti pachida kuzikanwa kuti ndiani anomutanga. Ari pamberi pevanhu achinyatsoziva kuti
apazizira pana akavati sorry. Yes, asi iye azere nomweya mutsvene, akazara namweya mutsvene. Inzwai mazwi acho achitaura mazwi ekuti you are sons of murderers, vanhu vachigrinda mazino avo, anga akazara namweya mutsvene. Achitaura zvinokumbura chechi, akazara namweya mutsvene. Anga asingadedere kana kudzukudza musoro, aiwa, anga asingatauri netimi Stephen aiparidza shoko richiti akazara namweya mutsvene. Yes, akatarisisa kudenga, ndokubva atarisa kudenga, akaona kubwinya kwaMwari, ndokubva aona the glory of God, naShe Jesu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. ndokuona mudhara asimuka, akati vakaererwa nemufano yakanaka achicharamira mudhara pamusoro imbosimuka, ndobva dzasimuka. Zvikazita akati kudii, zvikazita ndaona kubwinya kwaMwari uye ndaona Ishe Jesu akamira. Yes, akati tarirai zvikanzi naStephen imbomirai kugera mini onewo zvandaona. Akati kudii Stephen? tarirai ndinoona denga razarurwa. Yes, nomwanakomana womunhu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. yes. Zvino vakadanidzira nenzwi guru, vakadzira nzeve dzavo, vakavhara nzeve, vakaisa ma-ear stoppers. Yes, vakamhanyira kwaari vose pamwe chete, vakaita sei? vakamubudisira kunze kweguta, vakamuzuva vakaenda naye kunze kweguta, ndokumutaka namabwe, ndokunhonga akadai so. Vanhu vakatanga kudai so, akatarisa so, kwakutanga kuapotsera. Haana mukadzi wemunhu atora aparidza Jesu. Yes, zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Sauro anga achiri jaya mazuva iwaya, ndiye akati munoneta mukadikitiresai maJudha pandi kuchengeterei, pedzerai kamufanana. Yes, vakataka Stefani achidana achiti, vachimutema iye aidanidzira achiti, Ishe musaisa mhaka iyi pavari. Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu. Akapfugama akadanidzirwa nenzwi guru achiti, Ishe musavapa mhosva yechivi ichi. Akati areva izvozvo akavata parufu. Vanzwa mataurirwo azvakaita, haana kurarama, akatofa. Stephen died. Nyaya yacho akatangira pachechi, aparidza vanhu kuti muri kurasika, mune mitsipa yakaoma, makadzingiswa pasiripo. Vakamhanya nemapanga mukatadza kuziva panochekwa, chekana makachekana, but hazvisiri izvo zvavakaita. Vakati anyanya ataona Jesu amuona kupi, nyaya yekuti Jesu akamuka ndoyatiri kuramba kani. Vakomana kubayiwa nebanga kuri nani, kudzipwa kuri nani, kufa nepoison kuri nani. Kutemwa nevanhu vakawanda zvatakaita izvi, munhu ari wani pana anofarini. Hapana anoziva kuti next dombo riri kutema chii. Ukazvimimajina izvozvo, munhu akapfugama kudai izvo, vanhu vachikanda matombo, ratema musoro, ratema ziso, ratema musana, ratema udyu. Hapana ane tsitsi dzekuti ngatitemei pasingamukuvadze ndavanhu vakuda kuti avate rufu. Ndokubva zvarekodwa vhangeri akafa achiparidza. Ubvunzo wangu ndewekuti ndiro here riri kuparidzwa nababa Guti rakaurayisa Stephen? Ndiro here riri kuparidzwa muFM rakaurayisa Stephen? Ndiro here rakatangwa PhD naro? Tigatisane naye. Inzwai pakaitikawo chimwe chiitiko chinoshamisa chevanhu vakabata mutsanyo kuti Pauro afe. Kundari pasati pako tunozviziva here kuti pakabatwa mutsanyo kuti Pauro ashaye. Hallelujah, hallelujah. Amen. Verse 12, Acts 23. Abasa 23, verse 12.
zvino kwakati kwaedza vaJudha vakaita rangano. vaJudha vakaita chii? Katinzwe kuti vaida kunodhibhisa mombe repachirangano chavo. Vakazvisunga nokupika vachiti havangadyi kana kunwa kusvikira vauraya Pauro. Yes. Vakanga vaita rangano iyo vakapfuura 40. 40 varume vakuru vakapinda pachirangano chekuti hatichazotanga kudya pamariro aPauro. Vechirungu rinoti they banded together under a great case, and they said, "Cursed be we if we don't put Paul to death." Amen. Achifamba so Paulo vamwe vachimedza mate vachiti hatidye kusvikira mupostora afa. Vane mari varuma yekusiponza vhangeri rinopedzana neya Kristu. Vane mari dzavainadzo. Haleluya. Amen. Iwewe manje ndiwe uri pawastak, uri patrouble, uri padanger. Nekuti uchifamba kudai so uri kutsvaga pari kuparidzwa Kristu, kuti maziso ako auri kushandisa haasiriwo. Uri kushandisa maziso ako enyama. Uchaona pakavakwa chechi kare, iwe wagara zvekuunza mari yekuti chechi ivakwa haudi. Saka izvozvo zvichaita kuti at least apa pari nana building yakavakwa zvayo kare. Wobva wasvika munhu waMwari paanotori nemutorododo wemavhongoma emotokari, iwe wagara zvekubudisa mari yekutengera mufundisi mota haudi. Zvese zvauri kuona izvi zvasponzwa nevakuru vedzisvondo. Panyika pano kune vanhu vanonzi vakuru vedzisvondo. Varipo vanhu vakadaro, vakuru vemachechi. Lanzi vakaenda kuvakuru vechechi, ndo vakaita rangano. Ipai masoja mari zhinji vafambe vachiparidza kuti Jesu haana kumuka, akabiwa naBhii. Havana kuenda kuma ordinary pastors, vakaenda kuvakuru vevakuru. Zvakaita Zimbabwe ine haina vanhu vanonzi vakuru, nekuti munhu wese ari kunze kwenyika kwaari kunotsvaka vakuru. Vakuru vari kunze kwenyika. Munhu wese ane zvaari kuita ane vakuru vakamutuma kuti vazviite. Kana vari ana makadiwa vanenze ndana, vakuru vacho vanombouyawo muno vachiona kuti vadiki vavo vari kuita sei. Vane some form of sponsorship yavanogamuchira. Zvinokubatsirei kuenda kuall night ine poster rakanzi Back from Nigeria. What is in Nigeria which is not in Zimbabwe? Kune ng'anga inonzi Temitope Bolugan Joshua, ndo iri kunzi Back from Nigeria. Hallelujah. Amen. Saka ndo vakuru. Every form of doctrine iri kuparidzwa munomu ine kuvakuru kwayakatorwa. Ende unotsvaga zvakanaka. FM iri kuzviti FM yakabuda kuMethodist, ndoko yakabuda. Saka uchiona 90% dzenziyo dziri muhymnbook mavo dzakanyorwa naJohn Wesley. Zvese zvavanoti Azusa Street. Ende unotsvaga kuti zvakabva kupi, zvakabva kuna John Wesley. I'm telling you the truth. Dzine kwadzakabva. Ellen White ndiwe munhu here muZimbabwe. Ndiye akatanga machechi esanta zvesabata. Kunyange vari kumasowe vanoti tinobata sabata, vakazvidzidza kuna Ellen White. Ndiye akatanga zvesabata kugore ra1855. Ndo paakatanga zvesabata. Paakaprofita kuti Jesu ari kuuya musi 22 October 1855. This is a long time ago. Ana Jehovah's Witness vakatanga kunyepera vanhu kudhara 1914. Ndo painzi na Charles Russell Jesu ari kuuya nyika iri kuguma 1914. He did not come. Tarisa yekutambarara kwavakaita. Salvation Army, William na Catherine Booth ndo vakatanga kufidha vanhu vaishupika vachirara mumastreets. Ndo matangira akaita chechiwa, akatanga nekufidha vanhu vaishupika vachipuwa supu makuseni nemasikati manheru.
Zvikazi Mwari andituma kuti ndiparidze. Munogoparidza seiko vabhuti muchiramba rubhabhatidzo rokunyikwa mumvura? Nyaya yekubhabhatidzwa pasi pemureza ari mavhesani. Ko munorambidzire vanhu kudya Holy Communion? Iye Jesu akati itai zvinguva dzese muchindirangarira. Saka zvamusiri kurega kumurangarira muri kuramba chii? Muri kuramba kumuka kwaakaita kubva kuvagara. Ndidzo mari dzavakapiwa kuti varambe kudya chidyo. Handisi kutaura zvokunyepa hakuiti Holy Communion kusalvation army. Kana uchienda ikoko unozotaura chokwadi. Akunyikwe munhu mvura. Akutaurwa nendimi kusalvation army zvinonzi ndezvemadhimoni. Uchitotenda kuti ichechi. Saka havangabva kuda pachira zvikati ndiri masoja, tiri soja neruponeso, hanzi Salvation Army. Masoja ari pachena akapuwa mari yekuramba vhangeri yaJesu. Vhangeri yemasoja vakapfeka zvekirimu nezvikepisi zvezvi, ungatofunga kuti wasvika pachechi yaKristu. Vanochena ngataure chokwadi. Aiwa, vanochena. Wazavachenjera vanoita so. Vakapfeka zvegirini kana zvekirimu. Unoti Jesu anogara pano. Ngatiparidzewe tsakata. Navakudza ngatigamuchire Kenyo ndopoti Kenero. Pachechi panonoka Kenyo nezvipa. Impana Kenyo rupara zvanzi. Utara Kenyo. Pana Lieutenant Kenyo. Pana Brigadier. Pana Major General. Captain Lieutenant Kenyo. You're my pastors kuno. Ndopo watakaurita saka tikamutatana. Wasikamutanda haverenge Bible. Anokona kuti au vanobva zoti mweya uri pala pawasira ichi. Zvino vanenge vakabata Bhaibheri nyowani. Achigogodeka nebhutsu dzebrown. Vakapfeka zvikepisi. Unongochasvika ipapo ukaridza munhu wese mbama. Ukuitei panapa? Machechi akafanana na Salvation Army, Roman Catholic, SDA, Jehovah's Witness, Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, Joan Masowe, Joan Marange, Mwaja, hasi kuoneka. Kana ushukuda kwani. Unofanira kungosiya wapisa zviyembe zvezvo. Vakakubvunza kuti kuinda usiku kuti kuyako. Kumi wono kuti ndiuyo. Dzoke kungange koko. Handiri kuzvidzwa futi uchiribvunza izvo. I'm warning you. Aufanira kutombobvunzwa kuti hausi kuya kuchechi inda. Hapana kana fungidziro yechechi. Hapana. Masoja akasponswa kuti aparidze nemi. Vati chiri kurwadza manje kuAfrica ndechevari kusponsa vacho. Masoja akasponswa kuti aparidze kuti Jesu haana kumuka paMatthew 28. Ari nani akasponswa nevakuru vechechi vakanga vaine mari kare dzavanga vatora kare kune vamwe. Dambudziko redu kuno kuAfrica vari kusponsa nhema havasi vakuru vechechi. Nhema dziri kusponswa nevana vesangano. Vari kutotsvagawo mari kuchechi ndo vari kuitorerwa yoshandiswa kunyepera vanhu. Amen. Mari dzamuri kuendesa kuUEFA imi makamira panemi. Ndima saka makandiwara machinyepa kusvikira nhasi. Dai asina kuwana mari, dai akarizaina kudhara. Imari iri kuita kuti afunge kuti akatumwa naMwari. Zvekuti murume uyo ndikasangana naye kuti one on one kudai so. Ndicharamba ndichitaura nezvake kusvikira vanosvotwa varutsa kurutsa chaiko tokupa dish orutsa. Handisi kumbofa takazvirenga. Nekuti Mwari uri kuda kuti vakasungwa nejoko reuranda vareke. Hakuna munhu aroya nemuZimbabwe kusaimano makandiwa. Ndikutaura chokwadi. Vanhu veko havana chimwe chavanoda kunzwa kunze kwezwi rekuti Emmanuel Makandiwa. Ndora vanotenda iro. Hazvina basa vavaverengera mavhesi mangani. They don't hear those scriptures. They don't even have time to read them. All they tell you, prophet vakat, prophet vakat, prophet vakat. Hallelujah, hallelujah. Amen. Vanhu vari kutaura nhema, dai vasina kuwana mari, dai vakaregera. Mari dzamuri kuendesa kuchechi kwamagaya, ndo dzaari kupa magirlfriends ake kuavhara muromo. Vasamusungise 80,000, 20,000. Mari dzamuri kubvisa imi.
ndodzari kubhadhara zifa kuti inotamba bhora kueurope akuita kugana vari kupuwa mari naprofeti mari yechechi inopuwa zifa mune shona zvenyu kutora mari yadzine vanhu paridzai nayo maakuipa mamaiti warriors Zimbabwe haina bhora rainotamba inofanira kutosiyana nazvo tombovhara zifa tosiyana nebhora for 5 years vanhu vobotamba zvimwe wishu nenhodo nenhakaraka vachimbotsvaga vanonyatsotamba bhora munoti hamuna vanokocha bhora nevanotamba nevanoziva kuti kutamba kwacho kudi hapana daiseka mubhuru wangu achindikuona bhora rezimbabwe ati dakuitawo bp idati kuchepere handisapoti timu yezimbabwe ndikani handisapote vanhu vasina chavanogona hapana chekusapota paya hapana kana one waungati uyu akabata bhora ndingambomusapota for 5 minutes hapana in as much as I love my country I don't love fake football ndirikunzvika indaitombotambawo bhora ndiri kuchikoro ndaitamba namba 11 ndichigoyesa futi asi ndakazvitarisa kasati hapana kwandosvika bhora handizvigona ndakazvievaluata ndikakuti hazvina keriya mukati asi ndaitonetswa nakochi wangu dzwati kupfuura mberi rebhora unogona ero wakona ichikohwa ega ndiri kukona kuya asi ndakazviona kuti hazvida kwazvoiti hapana picha ndikeindite zvemabhuku nomunhu anokuti akaisa bhora mudenga so rikadzoka pari adzi tiripeya akutonotsvaka jezi hakuna munhu waMwari akatumwa kushandisa mari yanzi ifambise vhangeri oipa bhevhali nzenza yenotamba mabhawa hakuna munhu akabva kuna Mwari anoita zvinhu zvakadaro kana ukagumbuka ukasvika papi gumbuka zvako asi hakuna munhu waMwari akamboita zvakadaro chechi haina kumbobvira yakaburitsa mari ikasapota vanhu vasinganamati kana uine vhesi yacho izvezvi ndingatomirira pano kuparidza uya kumaikrofoni iri papi simudzailaiti mudenga apo ndo pane maika kana uine vhesi yakambonzi pakatorwa mari yakati ikapa vakanga vasinganamati ananhingi mubhaibheri uya nayo vhesi yacho izvezvi ndibhadharizaina zvanhasi zvinenge zvagumira pano pese paipiwa vanhu rubatsiro mubhaibheri raipiwa vanotenda hakuna munhu asikanamati aipiwa shuga napauro unompirei kana achiramba Jesu kana aramba upenyu usingaperi unobva kuna Jesu shuga anoidi ngafe nenzara aende kunotsva agara ari kunotsva munhu uyu akaramba Jesu ari kunotsva unompira shuga iyi is not such a doctrine munhu akauya kuchechi ari kufambira upenyu usingapere kana awana upenyu usingapere we can take care of our poor people who are in need in the house of God. They are taken care of nevanhu vari muchechimo zvino mune vanhu vari kutambura nekushava mabasa muPhD iye achipa mamaiti warriors adi kutora mari iyoyo akapa mayouth ari muPhD vakataka mabhizinesi zvinobatsira Jesu pakuti zvekucheresa zvibhorani zvakaitwa namakandwa muchitumiri zvinobatsira vhangeri pakuti zvakamboitwa nanizvo zvari mubhaibheri waunoziva aifamba achipa vanhu mabhandeji kana mazokuwara unozozvisunga I'm a prophet iguilty conscience iri maari tiri kubira vanhu vakomana ndanyanya rege ndimbodzosera ubichana zvinhu zvanyanya izvi ndiri kukutaurira from a doctrinal perspective zviri mushoko raMwari ndo zvandiri kutaurira alright fine rege ndikuvereke mavhesi maviri hakuna chechi yaisapota vanhu vasinganamate mubhaibheri 435 432 takere pavhesi 32 yamabasa avapostora cheketa mavhesi aya wozonovabvunza kana uchienda iko kune murume ari kuti vasinganamate havapiwe zvinhu vavasiyo vachifanenzana zvino vazhinji vose vevaitenda dzokorodzai Zvino vazhinji vose vevaitenda. Vakanga vari vazhinji vevaita sei? Dzokorodzai kai. Zvino vazhinji vose vevaitenda. Vazhinji vose vevaifa nenzara here. Vazhinji vose vanga vasina mari dzeschool fees. Tangidzai.
Zvino vazhinji vose vevaitenda vakaita sei? vaiva nomwoyo mumwe vaiva nomweya nemwoyo mumwe. mumwe nemweya mumwe. Kwakanga kusina mumwe waiti chimwe chaaiva nacho ndechake, kwanga kusina munhu aizadza maofaring baskets oenda unisa maakaundi make. asi zvinhu zvose vakati ndezvavose. Vaapostora vakapupurirwa kumuka kwaJesu nesimba guru. Vaapostora vaipupurira kumuka kwaJesu nesimba guru. Nyasha huru ikavapo. Nyasha huru ikavapo pamusoro pavo vose. Chii chakazoitika? Nokuti pakanga pasina waishayiwa pakati pavo. Pakanga pasina vaishayiwa munyika imomo, asi pakati pevaitenda ipapo ndo painge pasina aishayiwa pakati pevaitenda vaitenda. Yes. Nokuti vose vaiva neminda kana dzimba. Vanhu vaive neminda, vamwe vaive nedzimba kunoenda porodheo. Vakazvitengesa. Vakaenda vakatengesa shamwari nekuda kwevhangeri. Vakauya nomutengo wezvakatengeswa. Vakaita sei? Vakazviisa pamberi pavaapostoli. Vaapostoli vakatenga mandege maprivate jet. Mumwe nomumwe akagoverwa paakashayiwa napo. Chii chakaitika kumari yakaunganidzwa? Ana Peter vakati right, munhu wese ngaanyorese kwaanoshanda uye kuti anogarapo. Kana uine maproblems auina unyoresa, mari ndobva yauya. Shamwari baba iya. Munhu akatengesa dzimba dzake mumwe miliyoni, mumwe 500,000, mumwe 40,000, dzimba dzinosiyana siyana kuti dziri kupika. Mari ikaiswa mumaoko maana Peter. Ana Peter vana kuti handina mari handina mutyara ndovhuna. Takutoenda kuDubai izvozvi. Adzimai poda itukwire ndege. Peter akati ngatigadzirisei panapa, tiri vanhu vemunhu mumwe chete. Hatingaende kudzimba dzedu tikanorara takaguta vanhu vachirara nenzara ivo vakaponeswa. Kana Mwari akavapa upenyu usingaperi, ngationei zvakare kuti vawana zvekudya panyama yavo. Amen. Chirikadzi dzedu dziripi dzine vana vasiri kuenda kuchikoro? Vakomana vechidhikoni, nyorai mazita adzo tiendese mari kuzvikoro. Tinoda kupa munhu wese mari yekutenga bhizinesi rake kuti mangwana usashayiwe chekudya zvakare. Vanhu vakapuwa start, havana kupuwa mari dzekunodya, vakapuwa start yekuita something kuti vazviraramise. Saka munhu aiuya kuchechi achifara kuti ndiri nekabhizinesi kangu ndakapuwa mari nechechi. Amen. Vanhu vachiti zvinhu zvese ndezvavose. Ndikauya nemotikari panapa tikaita service kana kuchinaya, munhu wese anokwana kupinda motikari mangu. Pinda, haunganewe ndichibuda ndine 4x4. Kwete zvekuti unobuda uine 4x4 yakanyorwa kuti this is a result. Nyowani uchipfachurira vanhu mvura uchienda se. Vanhu vachienda netsoka, iwe uchibuda nedzimotokari. Hanzi nyasha dzinosiyana. Vaitwa vhesi vazhinji vevaitenda. Vazhinji vavaita sei? Chapter 16 verse 1 yavaKorinte wekutanga. Yes. Zvino kana zviri zvipo zvakaunganidzirwa vatsvene. Zvipo zvakaunganidzirwa chii? Vatsvene. Tsokorodzai. Zvipo zvakaunganidzirwa chii? Tsokorodzai. Zvino kana zviri zvipo zvakaunganidzirwa vatsvene. Zvipo zvakaunganidzirwa vatsvene, kwete zvidhakwa, kwete vanotambura. Vatsvene ndo vakaunganidzirwa zvipo. Unoti kudii Paul? Sezvandakarayira kereke dzeGaratia. Kereke dzeGaratia ndakadzirayira zvinhu izvozvi. Itai nemiwo saizvozvo. Tinoita sei? Nomusi wokutanga wevhiki. Musi wokutanga wevhiki. Mumwe nomumwe wenyu ngaakamure zvimwe kumba kwake. Aha. Aunganidze paakawana napo. Yes. Kuti zvipo zvirege kuunganidzwa kana ndichisvika. Yes. Kana ndasvika ndichatuma avo vamunotenda nemwadi. Vachaenda kupi nezvipo izvozvo? Vagondoisa zvipo zvenyu Jerusarema. Kutasasi here kwaunobva iwe Paulo? Jerusarema. Kwanga kuine vatendi kwakwaita nzara kuJerusarema. Saka vatsvene vari kunzara ndo vaitumirwa zvipo zvabva kukereke dziri kuGaratia nedziri kuKorinte. Aikona kuita mbiri yekuchengeta vasinganamati pakati penyu paine vanonamata vamuri kuti vanonamata asi muchivasiya vakadaro. Hakuna kunamata kwakadaro. Ndiri kunzwika? Amen. But ukaona vachiburitsa zvinhu vachipa vanhu vasinganamati vari kuparidza chokwadi. Ndo vanonamata navo chaivo chaivo ivavo. Vavari kupa ivavo. Ndo vatsvene vavo chaivo chaivo ivavo. Kana iwewe usingade Jesu, shuga yaJesu unoidini. Kana waramba Jesu wakafa pamweya. Jesu akati regai vakafa vavigane.
Saka hapana chikonzero chekupa vanhu vakafa zvekudya vakatofa kudhara. Ngavapanane nevasinganamatawo pabi yavo paubi yavo. Isu vanonamatawo topananawo tega. Amen. Kwete kuti munhu anotengera tsana vake vasingauye kuchechi kwake. Prado ovhasiyawo kuchechi kwake achiroja kuapple. Adzi nditsana vangu ko ndingavaite sei? Hallelujah. Amen. Vanhu vakaita sana Magaya, vanhu vekuti even when you meet them hauna chaungadiscusse navo chaKristu. They are bankrupt of the truth to the extent yekuti chokwadi chainacho Magaya ndechekuti iye anonziwota Magaya. Ndo chokwadi chaina. Outside that haana chaJesu chaangataura. Kana kumubvunza izvezvizvi kuti Jesu akamuka pavhesi ano muBhaibheri, I can assure you he doesn't even know. Ndokusaka rimwe zuva akati ngativhure maBhaibheri kubhuku madzimambo echitatu. Hamuna 3 Kings muBhaibheri. Kapasa akachuka kuti anoprofita kana kuita mistake, he was prophesying kuti there's going to be a discovery of the book of 3 Kings. It's a gross mistake again. Mabhuku aya haana kunyorwa achinzi first na second Kings. I1 manuscript akatozodividwa kuti ya first ya second. Saka hapana mukana wokudiscover 3 Kings. Saka uchiona pamunoverenga mabhuku a3 Kings unonzwa achinzi kana ari mabasa aManase aakaita haana kunyorwa mubhuku yenhoroondo yemadzimambo. The next book after Kings is the book of Chronicles. There is no possibility yekuwanikwa kwe3 Kings azviite. He has no clue about these things. But without such clue, he is a sponsored soldier. Look at how many people he has been able to deceive. Vanhu vanopupura kuti makadiwa munhu waMwari hapana akaponeswa pakati pavo. Saka ukavabvunza kuti sei muchidaro, they will tell you kuti inga vanhu anoprofita zvinoitika. Ndo zvavanofunga izvozvo kuti ari munhu waMwari kuda kwake. A genuine man of God is not known by fulfilled prophecies. He is identified by the straightforwardness of his sermons and their loyalty to the doctrine of Christ Jesus. Amen. As specified by scriptures. Amen. Amen. Iripo zviprofita zvavakataura zvakaitika bheta hapana. Zvizhinji zvokuti zviprofita is speculation. Yekuverenga CNN neBBC mospekulata kuti Hillary Clinton achawina obva arega kuwina. Maverenga statistics dzaitaurwa paCNN makuti mapuwana Mwari. Umwe akandifonera ndichibuda muStar FM zvikanzi munotora TB Joshua munhu waMwari hazvina kunaka zvamukutaura izvozvo, imimi munozviziva sei? Pamwe Mwari ataurira TB Joshua chiprofita akasara achichinja. Hanzi Mwari akasara achiita sei? Achichinja zvaakanga ataura. Ndikati kana wadai so unotori imwe n'anga futi yakafara TB Joshua, hapana zvatingataura. Amen. You don't know God saka uchitaura chidaro. Amen. You don't know anything. Tichakuparidzirai nenzira yakadai kusvikira Mwari achititora. Kana mukageda umeno zvakanyorwa mune Jesus samakwara. Tinenge tichitotarisa kuti patiri kuparidza hapana umwe Mwari kugeda weheremeni. Because ndikaparidza pakashaya anogeda meno, that is a sign yekuti harisiri vhangeri. Panofanira kuva mumwe anoenda achimungaza maoko hakuna zvakadaro. Toda kuti this is the true gospel. Vhangeri yemasoja inonetsa kuramba. Dainoparidzwa makagara mumacheya akanaka. Vhangeri yemasoja. Kuti terere zvavari kutaura. Munhu wese anoenda kuUEFI ndakamira kudai so ane altar yaainayo chitebhuri chinogara mumba make chaanopota achiisa mari kuseri kwega kwega. Tora chokwadi. This is the truth. Anzi altar yangu. Zviri pavhesani kuti munhu anovaka altar yaMwari nema-US dollar. Iro shoko richiti tine altar imwe chete inotaurwa paHebrews chapter 13 verse ya 10. Ndiyo altar yega yatiinayo yatakavakirwa naMwari. Hakuna altar inoburitsa vanhu paurova. Altar iripo inoponesa vanhu ichivaendesa kuupenyu husingaperi. Ndiyo altar yega yakavakirwa vanhu vaMwari. Amen. Ukaona mane altar yamunoisa mari, wamuri kuisira mari, iyo ndiye Mwari wenyu wamuinaye.
Verikaitidzwe pamusoro peatari yaMwari. Isu tine atari isingabvumidzwe kudya avo vanoshumira tebhenekari. pasingatenderwi kudyiwa navanoshumira tabhenekari. Yes. Nokuti mitumbi yezvipfuwo zvakaisirwa ropa razvo panzvimbo tsvene Yes. nomuprista mukuru Yes. kuda kwezvivi Yes. inopiswa kunze kwemisasa. Muri kunzwa atari yacho? Atari inoda mitumbi inopiswa kunze kwemisasa. Ropa rotorwa roendwa naro munzvimbo tsvene-tsvene. Hapana outa inogadzirwa nemari. Outa inotorwa chinhu chipenyu chouraiwa. Ropa roendwa naro munzvimbo tsvene-tsvene. Mutumbi wopiswa kunze kweguta. Ndo atari yatiinayo. Ndeipi atari iyi Pauro? Saka naiye Jesuwo, Jesu akaitwa sei? wakatambudzika kunze kwesuwo. Ndiyo atari yatiinayo. Ndapakauvhari paakaroverwa, it is outside Jerusalem. Saka akaroverwa kunze kweguta. Saka tine atari is a high priest because they are able to make altars. Amen. Abraham aigadzira atari. Ndiye akabereka Isaka, akabereka Jakobo. Jakobo ndiye akabereka Levi, akasarudzwa naMwari kuita muprista. Saka Abraham achigadzira atari wairepresenta uprista hwaLevi, une paairepresenta zvakare uprista hwaKristu. Amen. Is it possible kuti tiwane vanhu vanenge vachingoti tiri maprista 721 dzamana dzavaibhero? Yes. Ivo vava vaprista vazhinji. Nokuti ivo vakaitwa vaprista kusina mhiko. Yes. Asi iye nokupika kwaiye wakati kwaari, Ishe wakapika Haafi akasvika mwoyo. haangazhizvi mwoyo zveachiti, Iwe uri muprista nokusingaperi. iwe uri muprista nokusingaperi. Warudzi rwaMerikizedheki. Saizvozvo Jesu wakaitwa rubatso rwesungano inopfuura nokunaka. Ivo vaiva vaprista vazhinji Ivo vaiva vaprista vazhinji nekuti vaidziviswa nerufu. nokuti vakadziviswa norufu kugara Yes. nokusingaperi. Kwa Jesu Asi iye zvaanogara nokusingaperi uno uprista husingapfuudzwi kune mumwe. ane uprista usingapfuudzwe kuna. Kune mumwe. That is the gospel for you. Aurake outa hausi uprista kudzari pasaidi pako. Atari inovakwa nemuprista. Muprista ndiye anovaka atari. Amen. Kwete Munyamziwa kana Museyamwa avake atari. Musanyeperwe. Saka muri kuti kudii konai munhu waMwari? Ndikutokuparidzira kuti utize n'anga, tiza masoja akapuwa mari zhinji kuti aparidze nhema. Isati mbokuparidzira nyaya yekunzi Mwari mumwoyo wako zvokuti wapinda chechi pazvina basa ukatoona mufundisi achiparidza izvozvo ndosaini yekuti mumwe musoja akaparidzwa kunyepera. Yesu haana kuti uyai kwatiri, akati uyai kwandiri. Iye ndiye aingoda kuti vanhu vauye kwaari. Vanhu vanongouya kuna Jesu waenda ende vanouya futi vagoidza ngoma vagoti tainamata naye anga akatendeka. Mwari haazviteerere izvo kuti vazopupura kuti kudii panhamo pako. Zviri mumwoyo mako ndo zvakakosha. Amen. Ngatisimukei vakagara. They preach with power because they are motivated. They motivate themselves with resources to deceive. They will tell you kuti kana uchingonitarisa so unoti handisi mufundisi wenzara-nzara. Tinenge chikutarisai neziso ripi? Because kana tichitarisa vanhu vaMwari tofanira kutarisa zvakaita kumweya yavo. Amen. Tikatanga kutarisa zvakaita kunyama yenyu, kune vamwe vari kunyika vasinganamate vanogona kupfeka kukudarikai. Vanhu vaMwari futi here ivavo? Motikari dzamuri kushaina nadzo idzi kunze kwenyika dzakainspire kudhara-dhara. I'm telling you, paAmerica izvezvi kune motikari inonzi Tesla, haiswe peturu, inochajiswa sefoni. Ende hakuna motikari inoshandisa peturu inoisiya motikari ino. Ende anosearcha paGoogle Tesla, vanokutaura zvayakaita. Kabva pano ikasvika muBulawayo, inoenda pagaraji yobayirwa pamagetsi 2 hours. Yonzi yava ready kufamba 1000 miles. Ukavhura mukati muboneti hapana chauno, hauoni oil filter imo, hauoni petrol filter imo, hauoni high pressure pump. Inoshandisa ma hybrid batteries.
motikari iwe uchishanda nechimotikari cha 2000 chakatestwa exhaust emissions chikanzi chakura chinotoraira uzimene atichachita mujapanese akati ndine maconnections togona kuchiendesa kuafrica ukatitoka mari kauya chikanzoona madzibaba akataka uchiyeresa nadza vachitenderera gaiyasa azaona zvakadaro inoreiwa nani gaiya yakatodzirijekwa yakakura akazviona dzikapinda musouth africa kuti inotirana kudzikucha kunyika kwei ndiriuzana chifamba muno unonzisai murori wewanira pabhodha kufamba musouth africa havadi urayana megama kuzimbabwe havachangoti yese iri kustata imotikari vaakutesta utsuwa inoburitsa unokuinotetswa nani inotetswa nani sono ndakapfuura ndichidhiraivha ndakati asi kune mpare kumbira motikari chiri chikombi chachakanyorwa kuti Dyna Clipper chakaburitsa utsuwa hwekuti tara yese haisi kuoneka achienda vanhu vakatogara imoairport vachitotarisira kusvitswa kwavari mberi vavaite sei mazuva enhamo saka vanhu vari munhamo vanopota vaakushainirana nenhamo idzodzo saka uchiona kumusha munhu anotenga chikochikara kachinyora kutuma ishungu chikochikara chinofukidzwa kuti munhu anachitenga anenge akapfuma inamo mumwe anotenga maputo oisa nzungu akutonadzira vamwanzi ako haana nzungu vanhu vanodadzirana munamo imomo zvekutaura upfumi motokari zvinotorwa nevanhu vari munhamo. There are certain nations where they don't talk about their cars. It's now an ordinary means of transport. Japan kuna nokwira train anokuenda kusvika kupfuura muna nemota. You are not allowed to own more than 2 cars. Unotosungwa. I remember chiverenge maarticle yomunhu akaburitsa maasbestos pamusoro pemba yake akaarasa kunze kweyadi yake akapuwa tiketi nemapurisa $500 nokuti aifanira kutsvaga vanouya kuzodispose obhadhara 300 unoenda unotobhadhara kuti iwe mutore marata andabvisa pamusoro pemba unoku ukangoisa 1 pasi ucha kuzotwika mangwana unosvika raenda hapana anomborupa unotorwa raenda oteka marata oti handozotwika mangwana ndosvika pasina kana 1 unofanira kubhadhara marata waburutsa wakusa machauzi vanenge kunavadistroy $300 utovabhadhara ukasai kurasa marata asina anodzurwa zvipikiri ari right ekuti unoti mukombe akadai kuchifambwaitsaaausa dai ndakavatuta ndikauya navo unouya ukaita auction ukaita mari nemarata awanonga zvinhu zvizhinji zviri kuita basa rekutumirwa nevanhu vari kunze kwenyika zvimwe zvacho vanenge vanonga. Hallelujah. Ndiri kunzvika. What am I saying? I am saying this because I want you to know kuti the moment church ikasiya kuparidza Kristu ikatanga kupusha vhangeri yezvinhu, vhangeri iroro rinomeka less sense because kune vanhu vari kunyika uko vane zvinhu zvekuti if we are to discuss the gospel of tangible things, those people understand things better than church preachers. They are technicians, engineers, vanonzwisa motokari kuti darika, vanogara mazviri, vanokutaurira kuti motokari ndikaiona ndinokutaura kuti ine power rakati. Basa redu nderekuti tikuparidzire Jesu. Kana ndiri ndinodada, Paulo unonzwa ichi kana ndichida kuzvikudza, ndingazvikudze pamusoro pezvandakazarurirwa. Aisataura kuzvikudza pamusoro pezvaakanhonga kana kuti zviri muakaunti make. Aitaura zvaakazarurirwa. Chechi ngaipoze nevhangeri yeruponeso kwete kupoza nezvinhu zvinoora. Kune vanhu vanazvo kudarika chechi vakanyarara futi. Hallelujah. Amen. Ndiri kunzvika? Amen. Yes. So this is the gospel. They are sponsored soldiers. They will not stop.
And God expects us to survive in this sponsored false gospel. Vanhu vachinyeperana kudai Mwari ari kutarisira kukuwana iwewe uri undefiled uine the true gospel. Vanhu vachiparidzirana heresi, vanhu vachizora mafuta vachidi Kristu ari kutarisira kukuwana iwewe uchakanaka. It's a challenge. Even ndiri mushumiri, I can assure you it's a challenge. Kune vanhu vanouya vachiti ndida kukupa ichakati, uya ndiite nemichakati, ndida kukutengerai zvakati. We have to say no to them. Even when we need things, sometimes we say no kuzvinhu. Tichiona kuti tikangopuwa zvinhu izvozvo tichacompromise evangeli. Mari tichida kuti basa raMwari rifambe, asi pane imwe yatinoramba. Tatoona kuti yaisi mari chaiyo chaiyo. Masoja ada kupuwa mari. Ndakuda kuitwa musoja. Unorekrutwa ada kupuwa mari. 30% yemapastors ekuFM akarekrutwa namakandiwa. Kwete nekuti vaitenda zvavaiparidza, asi kuti pane a lump sum yavaipiwa. Pastor wamakandiwa anonzi Tembo ari kwaMutaro akataura kuUEFA akati ini ndorega nei kutenda makandiwa, motikari yandiri kudhiraivha nevhiri kumusana nyowani ndiye akanditengera, imba yandinogara ndiye akanditengera, ndirega sei kumutenda? How can I thank Jesus asina zvaakaita zvandinoziva? Kutenda muprofita ndiye ane zvinoonekwa zvaakaita. Saka zvanzi vanotaura mazwi makukutu ekumbura Mwari. Une sure kuti Jesu haana zvaakaita zvinoonekwa? Bhaibheri harioneke, rakanyorwa namakandiwa. Rufu rwatiri kuti ndingashaya rwakatangwa namakandiwa rufu. Asi Mwari akati munhu anofa. Simudza roko rwako ndinamati. Kana vachitsvaga vhangeri yezvinhu, tsvagako. Isu tichasara naJesu. Uye kana Jesu akatipa nyasha tikawana zvinhu, tinomutenda. Asi hatisi kumbobva takaparidza zvinhu. Tichaparidza Jesu anopa zvinhu. Hatisi kumbobva takaparidza kuporeswa, tichaparidza Jesu anoporesa. Hatisi kumbobva takaparidza kudzingwa madhimoni, tichaparidza Jesu ane simba rinodzinga madhimoni. Hatisi kumbobva takaparidza pamusoro pekuroorwa, tichaparidza Jesu akasika varume vanoroora. Baba, ndinokutendai, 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 ndinokutendai. Vhangeri yemasoja tainzwa inoti imi hamuna kumuka kuvakafa, makabiwa nana Peter. Ndinokutendai, ndinokutendai, ndinokutendai. Vhangeri yekuti imi makamuka kuvakafa ivhangeri inotaura kushandurwa kwevanhu kubva muupenyu hwekusarurama vachienda kunorarama muupenyu hwekusvika Mwari. Ivhangeri inotaura zveupurisita hwenyu hwerudzi naMerikizedheki. Ivhangeri inotaura zvekuuya kwaMweya Mutsvene kuzopupurira vhangeri yenyu. Ivhangeri inotaura zvekuwanikwa kwevhangeri yakadudzirwa inotsanangura zvemwanakomana waMwari. Iri kuvharwa, iri kutsitsirirwa nemauto akabhadharwa mari zhinji nevakuru vesvondo. Tiri pano kuti tikutendei kuti munyika yakadai tiri vashoma vasina kutenda vhangeri yakadai. Takainzwa vhangeri yemasoja tikaiona kuti haisiriyo, tikamirira ichaparidzwa nana Peter vamakatuma. Batsirai mwedu kuti kunyange taona vakachena vaine midziyo yakanaka yavanoshandisa pakuparidza vhangeri inokumburai, isu tireke kubatwa kumeso nayo. Tinokutendai nekuti munofanira kuti mutiwane tichakanaka tiri mhandara yakachena pamberi penyu, yakapfekwa rokwe rakaisvonaka rakatsanangurwa mubhuku yenyu. Azviita Jesu. Amen. John chapter 17 verse 3. Upenyu husingaperi ndihwo kuti vakuzivei imi Mwari uri woga wazvokwadi naJesu Kristu